Your love is kind. Your love is patient. And you fill my heart with so much peace and joy. You're amazing, and you make my life feel brand new. You're amazing. You make my life feel brand new. Jesus, you love me too much. Oh, too much. Excess love. Oh, Jesus, you love me too much. Oh, excess love. Oh, Jesus, you love me too much. Oh, too much. Oh, excess love. Oh, Jesus, you love me too much. Oh, too much. Oh, you love me more than the world does. Yeah. It's too much. Oh, too much. Oh, excess love. Oh, thank you for loving me too. Right. Masquera Sego, guys. Masquera Sego, manap. Masquera say, Hans, Jesus loves me too much. Pakabuda imwe yanzi rwendo. Emi guys, munozvibhilivha here kuti ava vaimbi vaimba nevekuzimbabwe. Vaimbi ava vana vekuzimbabwe. Vana vekuzimbabwe vasitombori vaimbi vekujobera kana vekunongera mustreet guys. Munoziva so sometimes you tend to wonder muzimbabwe tine talent rese muzimbabwe. Tine talent rese. But these guys, they are not recognized. Handimona. But vanotinyatsoimba chezvine mukurumbira veri. Anyway, chazonyatsotaura zvakanaka nezvemuimbi uyu nemusi wefriday ndopatichanyatsotaura zvakanaka nezvemuimbi iyei uyu kuti muimbi uyu anombonza ani guys tisapoto isusu chedu panapa kusapota manew upcoming artists anditi ava vakaita mari kudhara vakaita mari dzavo kudhara but ava vanozosapotwawo nani ndo tikarega kuvasapota guys ka vanopedzisira vamhanya kuenda mumastreet ndo vanenge vakutibira zvikwama ndo vanenge vakutirobha ndo vanenge vakutiuraya saka sometimes we need to promote this small artist iva vadiki vari kusumuka kuti vasimukewo hapana chinomborwadza guys ndikaza kupai zita imi mumhanya kuyoutube mukaenda kunolaikawo anditika and then we support their music yacho munokonzwawo kuti vanogona vana vane talent anditika tajaira magum ndo tangojaira ko ava todiva kutaura message yekuti Jesus loves me so much and I know and we all know kuti Jesu anotida chese guys so imimi zvamungangoita kana ndakumhorosei regai ndikumhorosei kana maswera sei kuva mukasema ndikuti manya mopota muchindiregera indongotaurisa anditika ndimenani njani ahe matelano wabudzi regai nditi vedu we maita basa ka guys taungana pana pachirongwa imi zvomungoita itai muchideedza vamwe so muchideedza vamwe tine nyaya pano dzatine muzora nhasi indangoiti ichanzi fix it. Oh, guest akufona. Ko guest unogofona apa si ani ndakupa namba here. Ndifonere baba futi. Ndavaudza kuti ndakupa ndakupa inamba. Imofona zvapa. Ni zvababa ufuta. Apa manje. Right guys, imideedza ivamwe guys, deedza ivamwe vauye panapa. Deedza ivamwe vauye pano. What's going on?
Hey, vavepo manje. Ndokufonerai pano, apa. Yeah. Right. Imi guys, deedzai vamwe, ingodeedzai vamwe guys, ingodeedzai vamwe, imbodeedzai vamwe, muchideedza vamwe guys, muchideedza vamwe, muchideedza vamwe kudaro guys, muchideedza vamwe. Asika guys, tasvika pamonth ndiko zvino izvi handiti. Tiri pamonth ndida tichimirira kuti tideedze vanhikikiri vedu, maguest edu atinawo muzuva ranhasi, vane show yavo iyi yakanzi Make It or Break It. Guys, I don't know kuti ndichagona kutara nguva yakaiva zvakadi. Izvo ndinoda kudai ndirongoerera madzihwa. Sunday flu iyoyo. Sunday flu chando chiya chauya nebhandi mai mwana kuya kuzoburutsigwa kuno kwatiri. Izvo zvinotongorera madzihwa. Izvo zviso muchona ndakadai flu yacho haisi kutomboita. Ndakatovata ndichorumachira izvozvi. Ndabuda ndichimanya ndichitanga live dai magetsi oinda. Ndomanya kunotsvakana ne8 uko kuti kwai offline because magetsi hakuna. Ndobva pa offline time ndomanya kuenda pachimall chiri padhuze kutsvaka 8 ndokwandaiwana. Ndichidzoka kuno kundowana wife magetsi adzoka. Nai kuti kushandisa neEscom ikoko. Ndichingodzoka kudai sindosona light riri panze apa rakalaita magetsi ayadzoka. Apa ndamanya kuti merry go round apa madzihwa anenge achingochuruka apa uri kungova flu. Chitauro changu ichi. Haimona because ndinyanyi kuda kushandisa matishu. Asi guys, veku diaspora ka imi meta mchitakurumidza handiti tine vamwe vatinavo company atinayo guys. Handichika hanzi haisi corona iri mhendo kana iri corona tongozozviona kumberi ikoko. Handiti vari kudiaspora vaya vanoda kutengerwa magresa zvinhu zvakaoma guys, zvinhu zvakaoma. Asi mukuoma kwezvinhu imomo mune vamwe vanenge vachimiramira mazimbabwe ari kuzama kubatsirikana, ari kuzama kuitawo mari, vari kutoburitsa zvinhu. Saka mucharegawo namai vachinesika kuzimbabwe uku munozoti grocery kuzimbabwe rodhura. Grocery kuzimbabwe haritengeki. Handika tine vamwe marunners atinawo muno South Africa munomu. Handika company yerunning iri munomu yekuti munongofonera nekambani iyoyo motaurirana. Handika vokutengerai zvinhu zvamuri kuda vonodhirivha pagedhe penyu straight. Handimaona kana iri Harare, Bulawayo, Mutare ne Harare, Bulawayo, Mutare nechi immigration Harare, Masvingo, Bulawayo neMutare. Handika delivery fee chero chaunenge watenga it's only 200 rand. Delivery fee pagedhe pakuti ngori handi musati nhasi kubvumidzwa kufamba pagedhe kuti ngo vanosvika ipapo kuti vodonedza pagedhe munhu achitakura manikikiri ake magrosari ake. Saka vari kudiaspora even wamwari muno South Africa tinoziva kuti bhodha rakavharwa. Muri kutambura timotumira vana chikafu sei, muri kutambura timotumira bereki sei. Handika pane kambani iyoyika inonzi Trivikesh. Handika Trivikesh iyi handiti imi zvamunozomboita muchandibata kana kuti ndichapinda nhamba dzavo. Mai ndikapinda nhamba dzavo moita mistake ndokuzivai munenge makuzofona kana toti maopen lines vanhu venyaya vapedza muchafona panhamba dzevanhu veTrivikesh. Saka zvandichaita inini after ndapedza kuita show iyi ndichapesta nhamba dzavo newebsite yavo. Handika mongovabata musanetsika kuti hanzi vana muchinyepera vana kuziva kuti hatisi kugona kutenga grocery because bhodha rakavharwa. Kune vari kutumira magrocery izvozvi, magrocery ari kuenda kambani yeTrivikesh iyi. Handika vakomana vekuzimbabwe vari kuendesa zvinhu kumusha. Harare, Bulawayo, Masvingo neMutare 200 yako chete. Grocery rako ngori list yamunenge mataurana iya waona zvinhu zvako izvo zvosunga zvoenda 1-2 days chete zvinhu zvako zvinenge zvatosvika. 2 days chete zvinhu zvako zvinenge zvasvika. Hanzi vanosvika kumarizevha here kumarizevha vanosvika ivo kutaura kwavaita vanosvika kwese kumarizevha. Asi zvinodhipenda kuti kumarizevha uri kumarizevha api acho. Handika kana uri marizevha ari mudhuze meHarare kana kuti meMasvingo manofura nambo ndofunga kuda kunosvika parizevha anoita 200 iyoyo. Asi kana kuda kuenda kumarizevha ari kurewo ndopamunenge monegotiata motaurirana kuti chindisirai kupi kuchimanimani kana kuti ndindisirei kana kuti kugokwe. Handimaona memotaurirana price kuti kunosvika kugokwe vanga kuchiitirai mari. Handika inonzi Trivikesh. Handimaona inonzi Trivikesh. Saka ndichakuisirai website yavo nelink yavo. Handi moenda munodi motaura navo motenga chikafu charge 200 rand. Handi zvimwe izvi zvimunozotaura ikoko ina handizvizivi. Ini ndinongotaura zvinhu zvavandiudza zvezvimwe izvi zvokuti zvinozodii imi munozoti kana maenda kuenda kupaifone nhamba dzavo newebsite yavo motanga vavagoogla. Handika mozoindako monotaurirana motumirwa grocery rachona kana kuti motumirwa zvamuri kuda. Handika zvoindiswa kupi zvoenda kumusha straight. Imi no hustle no kuti vabereki vari kuchema nzara no kuti vana vari kuchema nzara iwe uchishava ivo vanopinda nezvinhu. Handika kuti vanopinda nazvo sei isi hatizivi ina handizivi. Asi nimi veTrivi imi muri pano kana makateerera chatinongoda kana zvinhu mangopuwa kunzi zvinhu zvedu ngazvisvike isi tongoda kuti zvinhu zvisvike
chete nokuti zvinhu zvikasasvika imi mandishandisa kudai koshamatisa panapa palive pano ndichitaura kuti grocery iri kuenda kumusha imi moita vhiki musina kuudza grocery ravanhu ini ndinongodzoka pano palive ndichikupisai ngatimbogara tangotaurira chokwadi tingodzana chokwadi ini ndinongodzoka pano ndokukuitirai live pano ndichikupisai ende tinobva tatongotanisha brand renyu ka1 tinobva tatongotanisha kambani yenyu ka1 ipapo zvokuti hamufi makasimuka futi mazana social media is very powerful vanhu mabusiness you have to be very careful. Social media is very powerful. It can make you or it can break you. Anti mashona. Saka kana takuita makuita business mchiya pana buzita business renyu. Make sure your business is legit. Make sure to mushanda nevanhu zvakanaka because inika andakauya pana diaries pana ndiku represent my diaries. I am representing my diaries kwete imi ndiku represent my diaries. Chero ve Angelique funeral service vaya indakavaudza ndikati muda kuti ndite ambassador wenyu no problem asi mu contract imbokunyora mu contract kuti ini Sameli ndiri kurepresenta madiaries kwete imi nokuti mukati kazonzwa kuti vanhu vajoina funeral service vanhu vari kuanswa zviri rafu pamafoni ini ndinongodzoka pano ndokudestroyai varipo pano vabvunzei varipo pano vakateerera ndakangogara ndavaudza chokwadi kuti hatidi zvinotinetsa handimaona yes hatidi zvinotinetsa 2 days grocery rakoronenge rasvika handiti asi iwo semunhuwo unozongotiwo 3 days because zvimingampini zvinogona kwangopai murodhi mukufamba saka unongozoverenga kuti 3 days chero vakati 2 days iwe unongoti unongozvipawo maximum 3 days handimaona so ndakativaudza ndikati ipo pano anzi vakanopiwa sim grocery handizodzi zimu vakanopiwa sim groceries izvozvo ine handizivi hangu izvo zvoti ndati zvimwe zhinji munenge motaurana ikoko ine handizivi asi ndezvakangondudza kuti grocery kambani vari kuno mudiaries munhu wetrificash uyu mudiaries antori pano izvozvi dei anga achida ndamuzviedha pano zvinoti live yedu azvitaurira asi mudiaries munhu ari pano padiaries saka ini ndakatovaudza ivo veprivy ava ndatovataurira veangelique nangu ndichange ndiri brand ambassador face of company yavo asi ndiri face zvakare ini handisi kurepresenta ivo ini ndiri kurepresenta madiaries saka vakada kuti munhu oti vedu handisi kuisa kuti zvafamba sei mari yangu yabatwa kadhabhu imopindura rafu ndodzoka pano tongovharisa pasi business rachipo pasocial media apa hakuna kambani kana munhu yachijoira kana 1 hakuna asi mukashandawo nevanhu zvakanaka ndochinje ndakavaudza kuti customer care customer service inongodiwa itai kuti vanhu vafare vadzoke nefeedback kuti veduwe ini ndakashayikirwa ndakanodiwo ende zvakare ndakataura navo nezuro pameeting wataita ndikataura nyaya yekuti iye kuti munoti kwai munhu ngaambomira 6 months kuti kana afa ogozofa aiwa iyoyo igarire pasi saka chichemo chenyu madiaries chakanzwikwa handika ndikati munhu anenge ajoina hazvina kuti ndakaplana kuti ndoda kufa oita accident kana kutsukwa nemotikari obva afa asi anga ne 1 month abhadhara saka munawo here plani yamungagona kutiitira ipo pano because isudden death kai saka ndakataura navo ndikati iongororei because ndakangomira pachokwadi iongororei saka vakati no problem vachaiongorora andika vachaiongorora saka guys ndo imwe nyanda kuti zvekunyengana kwevanhu ine handizivi ini ndiri pano kutaura nezvekuindisa magrosari kumusha asi gai inori kuti kwai nyaya ngaichitanga asi iwo hauna hama dziri kumusha hauna hama hauna vana vari kumusha here iwe vada kudla because kudla kunongodiwa izvozvi vakadomirira chikafu angaida kudodla so handimaona saka imbomira kuti anzi vetewe ngavachiuya zvinhu zviri important izvi zvatinorarama daily musingadi kuzviwa ngatiite chibhalansisa iyo zvakare kungoti panapa everyday nokuti tishuwa nyaya yekubatsira hatirambi kuti munhu anenge afirwa tobatsira tichabatsirazve nhasi mangwana koya zvomwe achindafigwazve isati tina mari yekutibatsirezve saka vedu wei ndinokukurudzirai kuti if joinai funeral policy iya ine pe 8 rand pakachipa nokuti tingatova nokubatsira everyday kana tisina mari uchati kwai ndakanyimwa help hanimona izvo vanhu havanaochi havana mari ipapo because kufa kwachona kuapply hatizivi kuti ndofa rini unogona kufuma munhu mangwana akatofa handimazvoona saka imi ngoitai kuti chi mujoine zve8 rand zvazviya joinai zve8 rand zvekuchipa izvi kana uchiziva haungazishawe 8 rand kubva musi wawanosvika musi wa30 handimaona kuti kuti nhamo ikauya wodiyo wowana kwete kuzoti kwanzi quotation iyoya iri 25,000 chokwadi madiaries tokupa 25,000 izvo zvine korona iyoyi tinozoiwana chiuyawo chiti ndakabatawo iyi ndo yandinayo ndashotegwa apa tomiramira aikona ngoti yose 25,000 wakomana ngoti bvu tinoiwanepi asikana inangu handisi kuti vanhu havana mari kana vanayo mari vanhu vanobatsirai asi ndinoda kuti tingoonesana chokwadi achikutsukama tichionesana kuti tichema wakabata pashoma wakabata mijana tweduweka ndanzi 25,000 ndanzi 10,000 indakabata 5,000 ndikutsvagawo 5,000 handimaona so that way manje zvinobatsira kuti ndidi
kuti tikwanisa kuita sei, tikwanisa kuti tikubatsirewo tichati aiwa ane something chanacho panongoti ude kukafika 25,000 yose apa tikutaura nyaya dzemagroceries kumushop vanhu vanenge vachida kutya handiti maona vana vanenge vachida kutya saka tozozvifambisa sei ndangoti tidarikeona ipapo saka trivikeshi guys iripo iri kudhilivhara ndichipedza pano itai link yachona nefone number mokurumidza kuva bati ichiri monthend musadla mari yose nokuti musi wa1 doro rinenge rotengeswa regai kuonopuza doro muchidhakwa uko muchikangamwa kuti kune mhuri dzoda kudla kumusha uko kuna nana vanoda kudla uko kune vana vanoda kudla kumusha handitika itai muchibhalansisa ukati doro rako musi wa1 woti chikafu chako wotumira kupi wobata vepiri wetrivia wotumira kumusha right regai tiunze magesti edu panapa nhasi tione kuti tatangizana nenyaya handitika ini hamukandishori ini advertisement yangu ndatoita ndatoita so ava vemusika tichautaura nezvavo zvakakwana right tichataura nezvavo zvakanyatsokwana vemusic ava tichataura nezvavo nokuti ndida kungosumudzirawo vasina vari kusumudzira ivava vasina vari kusumudzira chindova tichidawo kusumudzira handiti rega tingounza vose one time kuita kuti nyaya yachona ivhike zvakanaka toti tikafonera uyu vose umwe anenge ari mukadzi apa murume apa vosangana ndiraitioni yelo maswera seiko maswera sei maswera seiko kavarige kuita network kuti imbopera akavediwe Hello network yavo yakunetsa kola hello kola hello kola muri paiko network yenyu kunetsa ishu network yavo kunetsa kudai vari paiko vari kufona patindi kudavira mazvionesa kola hello kola hello izvi ndo zvasingaiti zvezvi takakusirai data 1 vakati havana data mudiaries tikavaisira data re150 vanga vapedza yelo muri kundinzwa iko zvino kola makundinzwa here zvondogonza murume wacho vasingabatiki pawaya paindaneti baba vacho network yenyu ndikukunzwai network yenyu chagaiwoka pamunomira pane network yakanyatsonakanaka muri kundinzwa tsvagai pane network chape kuti tinyatsonzwanana makundinzwa tiri kukunzwai isusu imi muri kutinzwa here tiri kukunzwai isusu muri kutinzwa here
Aya. Ndakufunda murume wacho iyi. Hello, that's sorry, number yenyu iri kubudisa South African number. Anti number yamama ndipa ndeye kuZimbabwe. Saka ndanichifunga kuti hamusirimi ndosana ndiri kudropa iyi. Alright, ayo ndini. Alright. Number yenyu yakachibudisa South African ndikatodisturb wanaona anenge achifona rekatikate kani ndimi muri kufona. Regainitoye mukadzi wenyu kufonera mukadzi wenyu futi panapa. Network yacho handizwa kuti zviri kufamba sei yake. Saka ndodropa iyi katoti ndropa. Aiwa, imimi rambai muri ipapo. Imimi rambai yenyu makabata kudaro. Alright, no problem. Hello? Makadiri. Aiwa, imimi batai makadaro ndozama kuconnecta mukadzi wenyu. Imimi batai makadaro. Imimi rambai muri ipapo. Hello. Hello, vasikana, tsvagai pana network chaiyo wedu weye. Murume wenyu amira pano takutomisa murume mukuru. Tsvagai pana network inobata. Hello, tsvagai pana network inobata. Ndinoza ndoti mukundinzwa here. Tiri kukunzwai but muri kuita muchikata. Mabo. Network far right pandiri. Iko zvino zvakanani. Muri kundinzwa zvakanaka. Ndiri kukunzwai. Right. Amene mingana muri kundinzwa. Tiri kukunzwai, takukunzwai manje mami chitomira ipapo musashifte ipapo. Right. Makadiko asikana. Ndiri right makadisi. Tiripo. Maita henyu mauya pachirongwa panapa muzuva ranhasi ndimi makatibata nezuro tikataura mukandipawo nhamba dzababa ndikataurawo nababa nenyaya yamuinayo. Saka baba vari pane imwe foni izvozvi vatori online. Vari pane imwe foni izvozvi vanda kutonzwawo imi muchitaura. Saka imimi ndimi makauya kwatiri. Imimi muchitiudzawo kuti nyaya yenyu yakamira sei yakunzai kuti musvike paSisimelis Diaries nhasi chii baba vakateerera. Then tozopawo baba mukana wavo kuti vadi vataure. Handitika and then kana vataura toona kuti tingasolvana tingabatsirana sei kuti moving forward muinde mberi. Show yenyu nhasi nangoti iyi inonzi fix it or break it. Handika but what I've seen is ndataura ne2 parties dzese. Baba vanenge vachiri kuda vanoda mhuri yavo. Handika asi pakuparadzana kwamakaita nguva yose iyi kai I think baba chazvitaurira zvasina kufara nazvo nezvakaitika. Kana imi muchinge mataura baba zvakare vane kodzero yekupokana kuti aiwa mai apa manyepa handizvo zvakaitika. Imiwo baba vakazotaurawo vakanyepawo mune kodzero kuti aiwa baba isu chinangwa chedu pano hatisi chekuti tida kuputsai kana kuti tiwedzere kuisa fire. Aiwa isu kana mauya kwatiri vatorwa munenge muzoti vatorwa havatongeri chitororo, vatorwa havatori side because mese hatikuzivi. Techida ngoti zvigadzirike muite move on. Handitika saka mungatitsanangurira henyu kuti nyaya yenyu yakamira sei zvakare muri kupi mazita enyu munogona kuprotecta henyu mazita enyu imimi mochinja mazita asi titsanangurire kuti chakunzai panapa nyaya yenyu yakamira sei maimimi. Inini nhau yangu ndichiuya panapa ndeyekuti ndakaendeswa kumusha kwedu nemhuri yekwandakarorwa kuburikidza nekuti vane mhaka yavava kundipomera. Mhaka iyi ndisina kujekeserwa kunzi mhaka yei yavari kundipomera. Asi mukuburikidza nezvakaitika mumashure ndofunga ndo pakabvira mhaka iyoyo nokuti mumashure mose handina kunge ndawana mhaka yacho kuti inini iri papi. Ndinosanangura mhaka tidzokere kumashure mutuzo chakatanga pakatangira nyaya chaipo kuti nyaya yekuti muzozi mupuwe mhaka yenyu ndeyei yamakapuwa plus nyaya yacho yakatanga sei chii chakaitika. Tsanangura izvenyu tiripo pano. Inini kutsanangura kwandingaiti ndotangira pekuti zvoni mukurarama tinotsvaga shamwari mumwe nemumwe yake yaanoda kuwirirana naye. Saka mukuwirirana ikoko ndofunga pane vamwe baba nevamwe mai vakauya mukati meupenyu hwanguwo mukusanganiswawo tikasangana tikawirirana. Mukadzi uyu aindibatsira mune zvakawandawo ini ndichimubatsirawo mune zvakawanda mukurarama kwataiita. Asi mukurarama kwataiita ikoko murume wangu ipapo anga achiri kunokwa asati aenda kumusha. Inini ndiri munhu izvozvi ndogara muno. Murume wangu akaenda kumusha 2017 ndopaakaenda kumusha. Aenda kumusha 2017 akandisiya inini ndichingoshamwaridzana nevanhu ivavo. Andisiya ndichishamwaridzana nevanhu ivavo aenda kumusha
ndakangosara ndichingokonditinya kuwirirana navo. Baba vangu vakashaika, vanhu ivavo vakandibatsira kundipa mari yekuti ndiende kurufu kwababa vangu, vakandikoresesa mari yekuti ndiende kurufu kwababa vangu. Ndikaenda kurufu kwababa vangu ndikadzoka. Tichingowirirana neivavo vakashaikirwawo nehama dzavo, ndichitongoendawo tanga takutongotorana sehama nehama mukuwirirana kwataiita. Kana ndine rubatsiro rwandodawo ndichivatsanangurira, vachindipawo rubatsiro rwavo rwandinenge vainarwo, ndichivapawo rubatsiro rwangu rwandaikwanisa kuvapawo. Mukuwirirana ikoko vanhu vanga vasingafari nekuwirirana kwandaita naamai avo. Saka vakatanga kutaura mashoko kuti ndiregere kuwirirana naamai avo, kuburikidza kwandoita nekunzwisisa kwandinoita inini. It was muna September 2018. Ndo pakafonerwa baba avo nehama dzemurume wangu. Vafonerwa baba ava nehama dzemurume wangu vachinzi udzai mudzimai wenyu arege kushamwaridzana nani nemudzimai wedu. Kureva imimi kuti musashamwaridzana neshamwari yenyu. Alright. Vanhu ava vafonera murume wemudzimai uyu. Vafonera murume wemudzimai uyu vakamutsanangurira kuti udza mudzimai wako asatambe nemudzimai wedu, nekuti kwandiri vanenge vachinditi ndiri mudzimai wavo. Vakati udza munhu uyu asatambe nemudzimai wedu, nekuti kutamba kwakuita nemudzimai wedu, mudzimai wedu haachatiteerera, haachaenda kuchechi, haachaita zvakati nezvakati. Ndofunga wakataura zvinhu zvakawanda. Asi ini kuchechi, kubva murume wangu achienda kuZimbabwe kusvika panguva yose handana kumbobvira ndakarovha zuva rimwe chete kuchechi kunze kwemusi wakauya vamwe tete. Tete ava vakatounzwa kuburikidza ndatotaura futi zvene murume wangu, anditi unofanira kudana tete vambuya vacho navazukuru vavo. Ndichibva ndavadana tete ava. Tete ava ndeve kufirst marriage yandaiva ndinayo nemurume akashaika. Saka vauya kudaro tete vaya vabvaona vazukuru vavo musi iwo handina kuenda kuchechi, ndakaswera natete vayavo tichitandara pamba. Shamwari yangu nayo yakabva yati handichatoendiwo kuchechi kunondibhuwa kana ndiri ndoga. Taswera tiri pamba tichitotandara neshamwari yangu iya natete vangu. Pakauya mukoma wemurume wangu akasvika akati sei musina kuya kuchechi. Kati tete vangu ndovakatopindura vati handokumbira ruregerero hanzvadzi ndine ndavaponesa kuya kuchechi nhasi, tati timbosvika chitandara chichimbotaurana sezvo nguva yange yareba tisina kuonana. Tete vaedza varongedza pavaenda. Vanhu vazo munhu iye akauya iyeyo achitaura natete vangu, zvinonzi ndiye akazofonera baba achivaudza kuti udzai mukadzi wenyu asatambe nemudzimai wedu, nekuti kushamwaridzana kwavo kuita mudzimai wedu haachatiteerera. Mukadzi akati ini handiregere kutamba, handisarudzirwe ushamwari, handiregere kutamba nemunhu wandinoona anondibatsira, because zvokwadi taibatsirana. Ndine zvandinoita ini zvandivaimutumawo ndichimutomubhadhara kana ndichinge ndamutuma kuti andibatsire basa iro. Saka zvaita saizvozvo ndamubatsira mukadzi uyu, tichingobatsirana saizvozvo. Ava bva vafonera murume wake. Mukufonera murume uyu handizive tsananguro dzavakamupa murume uyu. Vautsanangurira murume uyu zvinonzi zvekuti handisirimi ndaiva ndisipo, ndiri kutaura zvakataurwa nemukadzi wake. Akaenda kumudzimai wake akasvika akati ndafonerwa nehama dzemurume weshamwari yako dzichindiudza kuti zvoni iwewe regera kutamba nemudzimai wavo, nekuti mudzimai wavo haachateerera, haachaenda kuchechi, haachaita zvipi nezvipi zvakawanda zvavakataura panguva iyo. Vataura kuti zvese izvozvo, mukadzi akati ina handisarudzirwe shamwari, handirambidzwe kutamba nemunhu wandinoda uye zvaanondibatsira. Ini ndandisipo most of the time ndogara kubasa, because ndinchitora fuel yangu kuti handikwanise kuti ndite mapenda ose munhu ari woga guma, zvinhu zvose zvinenge zvakatarisana nenyingiri ndoga. Ndichibva ndafonera, ndaenda ndiri basa, mukadzi yabhatira foni yake bva andifonera. Zvikanzi sawira kunokwanisa kuchiitika mabasa. Mabasa aitika pano ndeyekuti ndafonerwa, murume wangu auya achipopota achiti afonerwa nehama dzako dzichiti ini ndisatambe newe, nekuti inini iwewe kwatinotorana tichienda tinenge tichienda kunoura. Ishamwari yangu iri kundifonera ipapa handipo, nditori kubasa. Kati asaka iwewe wati chii? Anzi ndingasarudzirwe shamwari here,
indavaudza kuzonihora iti vanhu vacho nokuti vanga vachinzi vada kutoronga dare rekuya kumba kwangu kuti vazonditsura kuti ndisatambe newe. Saka ndapindura murume wangu mashoko ekuti iwe vakangouya vahama shamwari dzako idzodzo dzauri kutaura idzodzo ndiri kubhoirisa mafuta eyo ndovadira mafuta anopisa vanhu ivavo nekuti havandisarudziri shamwari. Nditori kubasa kuya tatopfeka neshamwari yangu ndingotiwo inyaya ndabva ndati weekend yacho ndakatofonera murume wangu ndati ndandabva kubirwa mari ndachekerwa bhegi mutaundi ndikabirwa pasipoti ndikabirwa mari yose yandandinayo zvokutosana ndisina kana mari yerendi kana mari yekuti ndishandise. Saka muchibasa chandinoita ichochocho ndinosona ndinoinge ndichinotengesa. Saka ndaiva ndakuti every Sunday handichasondera pachechi pandaisondera mazuva ose ndokuna kuenda kune imwe chechiwo chinotengesa zvinhu zvangu zvandaisona ndotosondera ikoko ndichiuya ndotosvika ndichimhanya ndosvika ndodzikisa mhuri yangu yose ndobva ndaenda kubasa ndonorara kubasa ndaizodzoka kuti one Saturday masikati ndichidzoka. Saka musi wa15 September ndikanzi nemafriends angu handei kupochi timbonoona bhora. Ndikati okay fine, murume wangu ndakadondifonera ndikamuudza ndiri kuenda kupochi nemafriends angu. Ende nyangwe pandakafonerwa ndichiudzwa neshamwari yangu iyo it was on a Tuesday and 15 was on a weekend. Ndakatofonera murume wangu ndikamutsanangura ndikati ina handizivi kuti hama dzako dzikurwei neni, ina handina zuva randisingaende kuchechi, ndinoenda kuchechi masundays oga asi handisi kuenda pachechi pandosondera. Ndinenge ndichifamba ndichienda machechi akasiyana siyana ndichitengesa mbatya dzangu dzandinosona. Ivo vakandipindura muromo wekuti zvimwe zvinhu hazvo zvekuteedzera ingosiyana nazvo. Zvaita saizvozvo musi iwowo vari during the week pandatongosiyana nazvo. 15 was on a weekend pandaenda kupochi ndikatovatsanangura handikuenda hangu kupochi nemafriends angu pataenda kupochi nemafriends angu kati ndida kubvisa stress yakazara mumusoro musoro mangu pandaenda kupochi nemafriends angu ndaenda kupochi nemafriends angu baba mini wangu munin'ina wemurume wangu yeni vatanga kundifonera maigurupu maendepi ngandaenda kupochi maenda kanani zvinhu zvandaibvunza nababa mini wangu zvaikorresponda nezvandanga ndaudzwa musi wechipiri neshamwari yangu. Mibvunzo yacho kuti maenda nani titumire mapictures ekwamaenda chichi zvose ndakati ndichakutumira kana ndakuda ndaenda neshamwari dzangu ndakazovatumira mapictures iwayo ndine mafriends angu iwayo titori mustadium tichiona bhora. Apa ndatoti okay 15 yeyo handakuenda kuchechi weekend iyoyo ndiye ndakaenda kupochi. Zvonzi baba ivavo vakafonerwa vai vakabva vaita sevanoprofita kana kuti kuconfesa kuti pane munhu vaita sekanoprofita vakati ndauratidzwa munhu achafa muchechi muno zvichakukachamadzai munhu mafiro achaita munofanira kuti muunganidze mari yekuti mukwanise kumuendesa kumusha. Ina handipo. Baba vaivafonerwa weekend handina kuuya vari kutaurana nemudzimai wavo handizive mashoko avaipindurana nemudzimai wavo kana vaitaurana nemudzimai nokuti ndanga ndisipo. Then the following week it was holiday heritage. Weekend yacho ndakatoya kumba kwaiva kune musangano wechechi ndikatoenda kumusangano ndichitodhilivhara zvinhu zvangu zvandaitosona ndabva ndatofonerwa nevamwe sekuru zvikanzi muzukuru uyu ane pfuno ndakukupa mari yekuti undisonere magemens angu. Ndatodzoka kumba ndikatotapukura vamwe vanhu vangu vasina transport kubva kuchechi ndikatouya navo kumba kwataigara chibva ndatouya kumba. Ndasvika kumba ndatopiwa mari yana sekuru vaipa ndatodzokera kubasa kwandaigara because every Sunday 6 o'clock ndoenda tokubasa ndichizodzoka kusaturday remakuseni pandatoenda kubasa kwangu. Saka weekend iyoyo yandakapiwa mari iyoyo the following day Monday yaiva iri holiday heritage. Ndabva ndaremember ndakati vamwe vose kuchechi vane majuzi ekuzimbabwe isusu toga tisi tisina majuzi ekuzimbabwe neshamwari yangu ine mhuri dzedu kuti nditenge I can't afford ndine vana vakawanda
mushini wokurukisa majuzi aya ndinawo because I always do zvinhu zvose izvozvo ndinoruka ndinosona ndinobata mabasa emaoko akasiyana siyana. So let me go ndinotesta mushini wangu. Kana ndatesta mushini wangu ndoona kuti mushini wangu uri kushanda here. Kana uchishanda ndofonera sisi wangu nditumira shinda dzekuZimbabwe ndoruka majuzi. I did go home. First thing ndakatosvikira kumba kwa shamwari wangu because it was along the way yekuenda kumba kwangu. Takatogara paye nemurume wangu asingatonzwe mushi. Takatogara paye nemurume wangu takatotandara watonditambidza Zambia. Mirai makadaro. Murume wawo tukuenda imi vanhu imi imbomirayi vanhu kumbomirai nyaya itauro ipere. Hamusi kuziva kuchaenda nyaya imbomirayi. Right. Murume uyo waishamwari yenyu wamati airwara. Anditi airwara nei? Aiwa chaimurwara ndasingaziva hangu nokuti airwara nei but aitorwara zvekutotadza kutofamba zvekutobatirana. Alright. Okay, ndio pana chida unyazonzisa because tichazosvika papati imwe ya enderai mberi. Saka zvaitorwara musiwo ndatosvika patatotandara paye around kuma12 ndo pandakatotaura naye ndakatomukumbira ndakati ndokumbirawo mudzimai wako anondibatira mubhedha kumba kwangu kusumudza mubhedha. Ndakasumudza mubhedha ndoda kubudisa mushini ndoda kutesta mushini wangu. Ndakatesta mushini wangu ndozoruka majuzi aya. Murume akati okay endai patinogara asika kudzoka. Ndobva tatosumuka neshamwari yangu pataenda pamba pangu. It's just panotofambika netsoka. It's just the same area munzvimbo imwe chete. Apa tatofamba netsoka pataenda kumba kwangu patatosvika kumba kwangu taenda nemota because ndangosvikira pamba pangu nandichine mota yangu pandatodrive pandaenda pamba pangu patatosvika hatinambosvika tichigara patatosvika takutosumudza mubhedha ndakutobudisa mushini uya ndakutosungirira mushini ndakutotesta mushini uya ndopakabva papinda meseji mufoni mangu yekuti magarisa ezvezvi ndinomwa nguva yemapirisi asati ndadya. Baba vaibva vaisa meseji iya pandakangoiverenga yava ichiswa mufoni mangu pandakangoiverenga pandati sawi ona nyaya meseji yako iyi kati shuwa rega ndiende kumba baba vekwangu ndovasina vanotaurisa so watobuda mai vaibva vaenda kumba kwavo. Mai vai vabuda vaenda kumba kwavo pandasara inini ndiri mumba ndichitongotesta mushini wangu wandaitesta. Pandatopedza ndichitoti kunyanya baba vafamba vataigara onai zvandaita izvi neizvi vachitoseka vachitonditi dai wangu wagonesesa izvozvo wangu uchaita mari vachitondiseka. Ndapedza vanhu vachitongouya vanhu vakawanda kana ndiripo pamba vanofarira kuyamba mangu vachitongouya vachindiona nditongori ndoga pamba panyi vauya vandiona nditori ndoga pamba dzofunga kubasa ndairanginda nemurume wangu ndokumbirawo kuti udzoke kubasa sezvo iri holiday tichida kuenda kuout saka ndokumbira ugodzoka kubasa but 5 o'clock unofanira kunge wapana but 5 ndinouya apa ndatoti ndazati 4:30 ndikati ngandimhanye ndiende kubasa ndinomhanya because distance yacho it was like 20 to 25 minutes kana ndichifamba ende kusina traffic ndichibva ndatoti ndandichienda kubasa nditomugadzirira kuenda kubasa saka ndati kandichipfuura nepamba pashamwari yangu ndichimuudza kuti ndakudzokera kubasa saka ndaenda pamba pashamwari wangu vaibva ndasvika vandoisa mota yangu vandabuka mota vandapinda mumba mavo ndasvika baba vayo vakatogara nemumwe mukomana watainamata naye nemudzimai wake atinga mba muya pandasvika pandagara pacheya ko vasawira wangu varipi zvikanzi asawira wako ndafunga kuti uri kumba kwedu ndikati kumba kwangu pamasenda meseji yenyu yamasikati ndopavabuda vachibva vauya kumba kwedu havana kuuya kanzi aiva vauya vakatondibikira sadza asi vabva vabuda saka ndafunga kuti vadzokera kwamuri hamusati mapedza zvamanga muchiita ati aiwa havana kuuya kumba kwangu oraiti ndakuenda kubasa ndokubva ndabuda mumba mevanhu vaivai ndichibuda baba vakatosumuka kundiperekedza sezvavanosingoita mazuva ose vabuda vachindiperekedza vamira pamusuwo wavo pamukowo wedhoravo vakati ina handisi kufara ndikatovabvunza ndichitoseka zviya zvemunhu wekuti munhu awajaira kungofara naye nekutaurana naye ndikatoseka ndikati ko hamusi kufara nei nhai baba zvikanzi handisi kufara nekuti pane zvamunoita neashamwari venyu vanenge vasingadi ndakati sezvipi zvikanzi sekubuda kwose kwamunoita ashamwari venyu havandiudze kuti tiri kuendeipi kana kuti tiri kufamba sei kati ndo zvamusiri kufara nazvo ina handina kunge ndazviziva asi ini mushamwari wangu kana ndichifamba naye ndinomubvunza kuti nhai sawi waudza here deti iyewo nditi hongu ndaudza deti kana kuti handisati
kana ati handisati ndotomupa foni yangu dzimwe dzenguva because foni yangu inini ndotogara dzimwe dzenguva ine airtime ndotomupa foni yangu otofonera murume wake because murume wake aishanda nemaweekend asina kana off kana itori Sunday dzimwe dzenguva kuchechi aitosvika kana na3 ndomupa foni yangu ofonera murume uyu tobva tabuda nevana vedu vose ndine vana vakawanda iye anga ine vana vakawanda totozara totopakirana nevana vedu mukamotokari kangu totobuda totoenda kupa tinenge tichinosondera musiwo nekunodhilivhara zvinhu zvandei ndakasona zvaita saizvozvo baba vaibva kuti havasi kufara ndatotaura kuti ndichitoseka ikatoti hamusi kufara nekuda kwei ukanzi nezvinoitwa naasawira wako chino pakati tototaura ndokubva ndaona sawira wangu achiuya nedirection yekubva kumba kwandaigara zvanzi uyo sawira wenyu ari kuuya uyu sawira uya bva vakutouya ndopa ndakamati kosawi zvandinokubvunza wani kuti waudza dedi here kana tichibuda kosei iwe uri kuti murume wako kuti haundiudzi zvanzi nemurume kwaniko ndinovaudza asi kungoti vanofarira zvekuteerera makuwa zvavanoteerera makuwa baba vanenge vachiudzwa makuwa handakakuudzwa kuti vakafonerwa ndo zvavanoda kuedza kuti vatipatsanure ushamwari hwedu nokuti ivo vakafonerwa indabva ndavabvunza ndati vakafonerwa nani zvanzi vakafonerwa nani zvikanzoni pane varume vako vakavafonera ndikati oright saka imi makutedzera zvakamakafonerwa here ndikutotaura nababa vai zvikanzoni nababa vai hazvisimbori izvozvo inini zvefuti handina kumboti ushamwari hwenyu hwakaipa ushamwari hwenyu makagara mungori neushamwari hwenyu saka handina pandinomboti ushamwari hwenyu hwakaipa kati asi nhasika ndo wakusvika pakuti mupokane mutange kunetsana mukadzi akapindura muromo wekuti oright baba vamwana hamusi kuda kuti inini nditambe nevanhukadzi handiti nekuti ndishamwari yangu munhukadzi ende inini ndinokuudzai kana ndichibuda zvisinei kubva zvino zvichienda mberi ndakutsvaga shamwari dzechirume ndotamba nevanhurume pamwe mwoyo wenyu ungafara nekuti kana ndichitamba nemunhukadzi zviri kukurwadzai nekuti muri kuteerera makuwa ari kutaurwa nevanhu baba vabva vatsamwa kana energy chaiyo ndakashaya kuti vakaiwaneki nekurwara kwavaiita ndokusvika ndokutanga kubata mukadzi wavo ndokutanga kurova apa nguva dziri kufamba dzangu inini dzekuenda kubasa murungu wangu akutondifonera kuti uri kupi ndoda kubuda ndabva ndatoti kana zvinhu zvakukurwisanisai ini handinzwisise kuti mukurwire chii nekuti handione patanetsana kana kuti patinonetsana kana kuti chii inini kana ndida kungotedza zvekuita vanhu zvekutaurwa nevanhu hapana mhaka mamuchifanira kungonditora mondiunza pano sekungouya kwandinoita mazvese mongotanangura kuti mainingi zvamunotamba neshamwari yenyu ini pane zvandisiri kufara nazvo madi mambomira kutamba neshamwari yenyu itaurira kuti zvinosvikepi hamuna kukwanisa kudaro okay sarai muchirwa zvekurwa kwenyu nokuti pamwe mune energy yekuda kutambisa muchirwa ndakuenda ini I didn't think kuti case ichazova complicated ndokubva ndatopinda motikari ndatodrive vandatomhanya kubasa ndokubva ndatozosvika ndato 5:30 kubasa vandatokumbira ruregero murungu wangu vandatotanga kushanda time vanhu vai vatosara vachikondinya nekurwa kutori serious ndabva ndaona ndasenderwa message nababa munini wangu masiya maita sei kumba kwababa ndakati mati tindasiya ndaita sei kumba kwababa ava nekuda kwenyu hapana zvandaita ini zvanzi masiya vanhu vachirwa ndakati ndasiya vachirwa but zvavari kurwira zvacho ndaona kuti hazvina kana use handimboone kuti pane nyaya ingarwisanise vanhu ipapo vandatonyarara paya ndobva ndaona kuti zvekwapinda imwe message kuno kutorwiwa zvisingaiti vakarwa ndofunga zvekusvika kuma9 kana kuma10 vachirwa mukadzi azvipa pesi asisaoni akutosinza kuenda kumapurisa chichi akundisendera mameseji ndiri kubasa ndazorohwa savi ndarohwa zvisingaiti handichatoone chichi maimufundisi vazouya vakanditora vakaendienda neni kumba kwavo because baba vangu vachingondirova zvekuti vanhu vatozopesa vatoti panokuhuna kuurayana vanhu panapa saka rega titobvisa mumwe munhu wacho papano vakatora vakasiya pavakatora mukadzi vakabva vasiya murume nevana vake pamba ipapo vatora mukadzi pavamuendesa kwamaimufundisi mukadzi aenda kwamaimufundisi kudaro ndatomubvunza akati saka zvavaenda kwamaimufundisi pane zvagadziriswa here panhau yacho yose zvikanzi hapana zvanzi tinozotaura nyaya yacho mangwana kwakachena asi handichaone chero neni kana kuti nditaipe foni yangu handichaone rega ndirare ndizozviona mangwana asi mangwana ndichingomukama kuseni
ndoda kuenda kumapurisa. Ndikati uchienda kumapurisa kunodii? Zvikanzi ndikuenda kumapurisa kunoripota kuti ndarohwa nemurume kudai. Ndikati hazviiti zvauri kuronga izvozvo, nekuti kurwa kwemukadzi nemurume hakungambodi kuti unozopindirwe nemapurisa. Ingonamata because dzimwe imhepo dzinenge dzichisumuka. Ndini ndiri kutotaura nemukadzi yapafoni. Hapana sawi, mangwana ndotofuma ndichienda kumapurisa. Vanhu vaisakati hapana kuenda kumapurisa kwaunoita, hapana kuenda kumapurisa. Mangwana makuseni murume manheriwayo usiku hwamanheriwayo ndasenderwa mameseji ndava ndatanga kutaura nemurume uyawo paapo. Ndakamubvunza kuti ko zviri kufamba sei, ko madi kundiudza, uyezve kana manga musindichiona inini musingafari nekushamwaridzana kwandaa ndichiita nemudzimai wenyu, makadi kundidana makandigarisa pasi makandiudza. Heya maitoinditira zvinoerema muchindisekerera ndichiuya pamba penyu ini muchiziva kuti mumwoyo menyu hamufari nekundiona. Maifanirwa kudai makandiudza pane kuti muzoenda nhasi muzonorwa muzoenda kunotaura kwahama dzemurume wangu muchitaura nezvakawanda wanda zvamuri kunzi mataura. Wakati zvimwe zvese zvandina kana kuzvitaura ndanditori nemameseji, foni yangu ndofunga yakafa musi unoyo ndikatoendesa kugoda ngonamata kuti dai yadzoka inawo mameseji wayo. Apa zvanzonina baba vai tiri kutotaura nababa vai mukadzi uyo atumirawo hama dzake kumusha kwake mameseji ekuti ndarohwa chichine mapictures ake akazvimba fesi iyoyo, hama dzake dzakutuka murume uya uya dzichimutukawo murume uya kuti warohwa hama yedu. Murume uya arikutukawo nevavo. Ini ndiri kutotaura naye ndikumuti makadi kungondiudza kuti inini handichada kuti mutambe nani neshamwari yenyu iyi. Zvakanaka handifunga kuti alright zvisinei sevanhu vangu vachishamwaridzana. Ini ndine midziyo yangu iri kumba kwenyu, imi mune midziyo yangu iri kumba, ndine midziyo yenyu iri kumba kwangu. Zvisinei next week pandiri kudzoka ndiri off ndinosvika ndotora midziyo yangu iri kumba kwangu ndouya ndokupai midziyo yenyu, imimi motora midziyo yose iri kumba kwenyu yangu ndotora ndochava zuva redu rekuti titikidzane chii padzimba dzedu. Murume yangu kuti handina kuti muparadzane ini hazviziri zvasi muchaona zvandichangoronga. Ndibaba vai vari kuisa mameseji wayo. Muchaona zvandicharonga ndo zvamuchazokuona. Mangwana makuseni ndikadomukira kuenda kuembasi, ndada kugadzisa passport yangu, kuna apply passport. Ndamukira ndaenda kuembasi, ndaona meseji yapinda, maitari varipi? Ndikati mai ava muri kundibvunza ava ini handizivi ndiri kubasa ini. Ndingatobvunza inini muri ikoko ndingatonzananga kuti mai ava varipi. Zvikanzi alright, time message yapinda, baba vai vamwa mushonga poison, havachataura havachadii, vatakurwa vaenda kuhospital. Time message yapinda, baba vai vashaika, baba vai vafa. Apa pane mameseji ari kunzi avanyora vachinzi vari kuti inini ndafa nekuti mukadzi wangu anga achitambire chine nemi. Mukadzi wake anga achitambire inemi. Ndagara ndatoti aga ndinonzwisa kuti zviri kufamba sei. Ndakada kuudza murungu wangu akanzienda, ndaenda ndanomuudza murungu ndatouya kumba kuya ndasvika pane zhowezhowe vanhu vaudzwa kuti ndine ndakodzeresa nyaka yose iyoyo, saka ndofanira kuti inini neshamwari yangu itiswe mumotikari yangu yandofamba nayo, tourayiwa topiswa tese kulocation, toiswa mob justice topiswa nekuti tisitakonzeresa kuti baba havazviurayi. Nekuti mashoko ari kutaurwa ndeyekuti isusu handichitora mukadzi wavo ndichienda naye kunohura ndichimutsvagira zvikombazi nemari ndichiita sei, ndo mashoko ari kutaurwa. Ndasvika pai ndakati inini kana ndichifa, murume wangu akandifonera akanditi maitu ndokukumbirawo ubve ipapo. Ndikamuudza kuti handisi kubva panapa, kana ndichifa zvina ndife ndichifa nezita rekumusha kwenyu nekuti ndimi muri kundiisa pakadai. Zvikanzi sei kuramba, ndokazoya vamwe anasekuru madzisekuru avo vakasvika vakanditi tokumbirawo kuti ubve panapa ndipo inongodaro yasumukawo, inogona kungoti newe unofa. Chichibva ndadzoteerera pandaenda kumba kwavo, ndakateera futi kumba kwangu sekuru vai vakati aiwa ibva panapa munzvimbo inoitobva. Pandabva pandaenda kumba kweshamwari yangu inogarawo kune imwe tauni. Saka vanhu vaida kukuitai mob justice ava vaida kuteera nekumba kwenyu vakakubvisai pamariro vachiti sekuru vakakubvisai pamariro kuti ibva pano because panapa watorongerwa dhende hapana kumira zvakanaka. Mai vanhu vacho vakanga vari pamariro pavanhu vemuno muSouth Africa ikati vanhu vekumusha, vanhu vekuchechi kwedu
ndo vanga vafambisa shoko rekuti ndini ndakonzeresa kuti baba saka vanhu vekuchechi vaifanwa kuzoumira muchiona muchidigwa petrol chechi yamunopinda imini vaifanwa kuzoungana namaimufundisi muchipisigwa mumota imi nekuti vanhu ivavo vaya vaine vanga vakagara vakavenga inini kuti ndiri kushamwaridzira nemukadzi uyu chechi yenyu if you don't mind chechi yenyu inonzi kudii yamaipinda iyi chechi ndichazoitaura zvangu chechi pamberi handingaitaure izvozvi okay asi ichechi inongoita sezvepostori alright angoti ichechi inobatanidza zvepostori tingangoiti apostolic faith mission apostolic faith mission zvakasiyana apostolic faith mission ndedzemweya dzinenge vana zayoja asi kana muchireva ini kuda mapostori aya kana kuti hamene kumasiyoni tongoti postori inoita zvemweya alright vanoita zvemweya zvekunamatira nemweya alright saka vanhu vekuchechi vavo vakadzi vavo vaisafara nekushamwaridzana nekwandaita nemukadzi uyu because vanga vaine mamwe magrudges avanga vaita saka vanga vakuisa mukadzi saka inini ndaiva ndichingobatanidzirwa ipapo kuti vasingafariri saka zvaita saizvozvo vanhu vandanzi nevanhu vemueriya manje ava masouth african vakutoudzwa izvozvo vakutanga kuti anga achitibatsirawo nesu because murume aibatsira vanhu kubatsira vanhu ezini hawo as a profit waiprofita alright handeimberi saka anga achibatsira vanhu saka vanhu vaikati tanga tichiwana munhu anga achibatsira saka inini ndimatiurayira munhu wedanga achibatsira pamusana peushamwari hwenyu husina nebasa rese chichi vabva watopa wangu akuronga zvekuti vandipisi murume wangu akatondichibva ipapo ndikaramba ndikati hazvina nevandiuraye because inini handifuziva mhaka yamuda kuti mundiurayirwe saka kana inini pamwe ndimuchazokwanisa kutsanangura mhaka yandiri kufanira kuti ndifire sana sekuru vaibva uyabva wandinyengerera bhandazotenda bhandabva anaenda kweshamwari yangu ndaenda kweshamwari yangu ndanga ndisisipo parufu rwose asi ndaitofuna ndichitoudzwa vanhu vaive vachitaura zvakawanda ndaingoudzwa nevanga varipo kuzi pari kunzi zvakati pari kunzi zvakati uri kunzi wakadai uri kunzi wakadai nezvimwe zvandandisingatozivi ndaingoenda kutongokunzi ndini ndazvikonzeresa nezvimwe zvese mumwe nemumwe angangori nezvaaifunga kuti ndifunga ndikataura zvakadai so zvinoita kuti zvimupe zvaanoda ndaingotaura zvavaida ini ndanga ndisipo kuti ndichizvimiririra kusvika ndazotsvaga ndakati ndiwanepiyo murume wangu akandifonera akanditi ndinotsvaga varume vangu vaivai vakambonzi vafona vaivai kuti unovatsvaga ivavo muende mose kunhamo unotaurirana nevanhu vekunhamo nekurwadziwa mwoyo mangu kuti ndinoenda kunotsvaga vanhu vari kundipomera zvemhaka sei ndakaramba vakafona vamwe sekuru vanogara kune imwe tauni vakafona vakati endai munogara pasi munoenda ndakaramba ndati handisi kuenda kune vanhu ivavo zvina nditotsvaga mumwe munhu angandimiririra so dai ndaikuzivai chero inyimika ndakatokufanira kuti uyai muzondimirira ndakauya kuzokutorai takaenda tose panhamo ipapo asi ndaiva ndisina munhu wandaikwanisa kuti nditore panguva iyi saka vamwe sekuru vechikuru vanogara kune imwe tauni futi ndavafonera vakanditi uya kuno vandaenda pa wangoramba vakazoguma wakatoleti chibva tazosumuka tose nasekuru vaibva taenda panhamo payo taenda panhamo bva tanoona hama dzemufi uyu tanoona hama dzemufi dzakati nguva yacho yawauya iyi haichaita kuti tigarire pasi matare acho tatosumuka nechitunha kuenda kumusha nyaya ichazonogarirwa dare kumusha ndandisina option asi kutoenda kumusha ndati handina pasipoti handina option handina mari ndaenda kumubasa pandanotaura nemurungu wangu akati mari yako ndokupa mangwana ndikutsvagira mari mangwana akati alright fine ndakumirira mangwana yaiva satati chitunha chakasumuka friday satati pandaenda kubva ndanomirira mari yangu kubva ndipa mari sunday ndichienda pabhazi ndichikwira bhazi ndoenda kumusha ndaenda kumusha kuya ndiri murwendo rwekuenda kumusha ndava singaende netransport yangu ndakatoenda nebhazi bhazi riya rakanonoka pabhodha rikanonoka kufamba ndakazosvika kuharare it was ma11 dzeusiku tichisvika kuharare apa foni yangu yange yadzima isisina moto makondakti ndandisina kumbonyora pachipepa asi ndandine makondakti evamwe mai vandanga ndakangochengeta sezvo vanga vangu ndakangomanyorawo pachipepa ichocho
apa ndasvika vanhu vanoti handingadzikiri pambudzi ndogona kupondwa nematsotsi kana kurohwa nevanhu ndopondwa nematsotsi ende ndisisina kuona ndiani anoziva kuzonditora pambudzi usiku hwakadai vanhu anodzikira kuroadport ndadzikira kuroadport ndakufonera murume wangu ndasvika uya uzonditora ndofunga vakagara vasina kuya kuzonditora vachiita dare kumba kwavo vapedza kuita dare kumba kwavo vakazodhisaida kuya kuzonditora murume wangu achiuya kuzonditora paroadport akasvika akati mai ina handisi kukwanisa kukutorai ndichienda neni kumusha kumba kwedu asi ndakumbirwa kunzi ndikutorei ndiende nemi ndokukumbirai kuti ndikutorei ndiende nemi kumusha kwenyu ndikati hapana chakaipa zvaisa zvamaronga ini ndinongoita sei ndongozvigamuchira ndokusumuka paya vangu aine muzukuru wavo ndakataenda kumba kwedu ndasvika kumba kwedu pandanoona hanzvadzi yangu hanzvadzi yangu yakasvika ikandiudza mashoko ekuti takazosvika kumba kwedu dzanga dza2 am dzeusiku zvikanzi nehanzvadzi yangu ini handina mwana anogerwa usiku nguva yenyama uya handikwanisa kuti ndii ndinosunga ndichienda kunoita matare eusiku zvisinei vakwasha zvamataura ndazvinzwa ini ndicharonga zuva rakandisunungura inini sezvo mauya kudai chironga izuva rakakusunungikirai patinoronga dare kwakachena then tozouya togara pasi tose toenderera mberi nenhau iyi nekuti hatina patinomboitonga izvozvo usiku hwakadai 2 am tikagarira pasi tikati kutonga nhau iyi ende hatizive ende ini sehanzvadzizve handina simba pamusoro pemwana uyu ndisina kunoudza vana baba vake kumusha kuti mwana wenyu ari kupomerwa mhaka kana kuti ari kuda kunziyedzogara dare rake kumusha kwaakaroorwa kana nababa vatakasirwa vanasara pavana ndo vandichaenda kunozivisa nedhetira muchauya naro inimi vakwasha muchitipa kuti dhetira matipa nderekuti kudii tozoronga dare iri togara pasi vakwasha muzukuru nemurume wangu vakabva vati kana zvanzi kana musingatokwanisa kusumuka 2 am inei isu mwana wenyu hatina kwatinoenda naye tati tinobva tamusiya nemabereki vemurume wangu ndakati handina kusara kwandiri kuita ndikuzozoenda neni ndofunga ndakapopota ipapo vanzodzi yangu akanditi aiwa usapopota nhau inoda kuti igariwe pasi ndibva ndati orit vandasarisiwa mumaoko mehanzvadzi yangu vakasumuka iye nemuzukuru vakanzi munoudza vana baba venyu kuti vatipe zuva rakakusunungukirai imi nekuti ndimi muri kuti muri kumhanya isu tiripo pano hatina kwatiri kuenda takangomirira zuva renyu ramunoona kakusunungukirai kwakachena togarira dare togera mwana wedu kwakachena vakabva vasumuka murume wangu nemuzukuru wake ndokuenda kumba kwavo kubva ipapo ndokwakabva kwakaenda imbwa ndokwakabva kwaenda tsura hapana akazodzokazve mangwana acho murume wangu ndiye akazodzoka achitaura mashoko ekuti akazodzoka ndatokwasisi wangu handa kudzoka kwanzvadzi yangu akadzoka kwasisi wangu akati ndakuya kuzoramba mudzimai wangu asi ari kuda kunzi auye nehama yake tizotaura kanzi chitipai zuva rakakusunungukirai imi kumba kwenyu tizogarira nhau yacho pasi satina kuramba kuenda nemi asi hatingosumuke usiku huno kutoti takuenda nekuti matibhuya imimi apo vati orit kaenda ndobvaenda paanogara zvazvatogogara zvakadaro zvagara zvakadaro it was muna september handiti december holiday ndopadai expecta kuti vanhu vacharonga date rekuti vazounza kumba kwedu kuhanzvadzi yangu kuti uyai musi wakati ndo wakatisunungukira date harina kurongwa ndikataura nehanzvadzi yababa vake ndikataura naye hanzvadzi yababa wake ikati zoni ndiwe wakazvipfekedza saizi yebhutsu yausingakwana uona zvekuita kana kuti iwe uya kuno ndikati handikwanise kuti ndiuye kumusha kwenyu makandisiya ndine ndichitotizira mukumbozve asi inini mukakwanisa kutuma munhu kuya kuzonditora ndopatinosumuka nekuti nhasi ndikauya mumusha menyu inini nehanzvadzi dzangu dzichati handiti wakazviendera woga chero ndikawana chinondiwana vanoramba kuuya kumusha ikoko kuti hatizvizivi isu iwe wakasiyiwa pano saka kwauriko uri kutsvagei December akapera havana kuuya ndataura natete vaya havana kuuya ndakataura mashoko ekuti okay nini kana musina vari kuda kundimiririra ndichadzimana naenda nyangwe kwatilda vakatanda kuti chichizira nekuenda kwatilda zvakazoti vakataura mashoko akawanda April holiday yakasvika date harina kuuya December holiday yakasvika date harina kuuya ndakunetsana newangu everyday uri kufungei nazvo ukuda kuti ndidii ndiri kumusha kwedu namufungo wombolipopo mati ndandima mufungo wombolipopo handei
anondiudza mashoko ekuti inini ndinokuda vanhu ndovasida kuti nyaya igarirwe pasi. Alright, mumwe wangu wati unondida handiti what is the steps are you taking seunoda mumwe wako? Ndiri kumirira kuti vana baba vanodhisaidha chii. Alright, wadhisamirira kuti vana baba vanodhisaidha chii. Chiunzai dheti decision inobuda musi uchatongwa dare. Mondipa mhaka kana ndine mhaka mondipa mhaka yacho. Ina kuramba kuti nditi handina mhaka asi nyaya inoda kugarirwa pasi. Ndichitaurawo saidhi rangu kure story uye achitaurawo saidhi rake story. Vanhu vese varipo vari kupomerwa mhaka iyi. Mumwe nemwe achizvipindurira zvaanopindura. Ngeti ndo risiri kukwanisa kuti risibude. January BCA tatopedza gore tatoo mune second year ine yatiri January BCA ndafonerwa nemurume wangu wakaningiriki naiwewe wakabatsira here hama dzangu wangu ndakadzibatsira. Next time kana uchiona kuti une zvakakuwandira do not give my relatives. Batsira amai vako kana hama dzako. Ini kuti ndiri kuitawo semuroora kune vanhu vandinogara navo. Ivo undiudza mashoko iwayo okay fine zvazviri kubva kwamuri baba ndichaita sekuda kwenyu. Ndagara vauya vanin'ina vake kumba kwangu vabvunza ndikati muri kudei panapa because imini munin'ina wacho anonzwisisa zvekuti ndokubva foni yake ndokubva atanga kufonera vanhu achiti imi muri kufunga kuti nhau inosvika kupi yakagara yakadai vabva varonga gurupu ravo remhuri. Mugurupu imomo vaitaura zvavanoda vamwe vakati ngaagarepo akatoenda zvakatokwana atidikana nekumuona makataurwa zvinogara zvakadaro mugurupu ndinawo maudhi acho mukombiyuta izvozvo. Mhaka yangu ndeyei yamuri kundiendesera kumusha kwangu. Iwe zvaunondida uri kuita mastages api? Ini ndiri kuedza kuti vanhu maends aite miti but maends acho ari kuramba kuita miti. Ine hanzvadzi yako handiiregerere nekuti ndo yatondisvitsa pandiri panapa dai akangobvuma kusimuka muusiku ihwo dai nhau isina kusvika payakazosvika izvozvi. Aiwa hamuna kunzi muye nedheti here? Makanzi muye nedheti. Pakauya nedheti akaramba here hanzvadzi yangu? Hamuna kuuya nedheti. Aiwa inini ndinokuda. Up to now haisati yakataurwa. Up to now haisati yagarirwa pasi. Murume wangu anondizwa ndokuda asi haana action yakwanisa kuita. Ndakamupa maadress enda kwatete Tilda kune make it celebration nditi izvozvo. Ndikamupa idea ndakati handiti waonana sekuru vako hanzvadzidza namai vako enda unotaurana nasekuru vako hanzvadzidza namai vako pamwe dzinogona kukukoma ideas ekuti ungazvifambise sei kubva pastage yezvakaitika yose kusvika pari nhasi. Handikwanise kuita izvozvo. Sekuru vangu vakanditi vakamushava vakandipa kukuvaka saka ini changu kutora ndongoenda newe. When are you gonna take me? Ndiri kumusha kwedu 2 years now ndiri kumusha kwedu. When are you gonna take me? Saka up to now. Saka ndonyaya yakunza ipanapa yekuti muda kuziva kuti kumusha kwenyu muchagara kusvika rini. Vari kufungei baba vekwenyu? Baba vekwenyu ndofunga vasvika pakutodona apa. Network yavo inenge iri kunetsa. Vadonha manje apa. Mai toita sei pamwe dhata ravo rapera ende padaro saizvo zvanditi iye anotaura kuti ini ndokuda ndira kutora ndigozonoenda ndogara newe kwangu ndoga. Pavakaenda pana January kumba kwababa vavo vakasvika vakaudzwa mashoko ekunzoniwe uri kuzviziva here kuti mai vakafirwa nemurume vakataura mashoko ekuti ndanga ndisingazive kuti achatanga kufa murume wangu. Kureva kuti inini namai ava tiri vaviri takanoromba tikati tichachekeresa varume venyu. Uyu murume wake akafa wangu ndiye ari padisi yekufa. Saka nhasi chero ndikandasumuka naye kuenda kunogara pedu tega tisina kuti nyaya yagarirwa pasi yataurwa chinhu zvese zvabudiswa pachena. Akafuma akafa mangwana vanhu vese vanenge vachiti zvine ndakamuuraya. Right. Nekuti baba vake vane chokwadi cheizvozvo. Saka mashoko akatobuda akataurwa kuti mimi akaenda kunoromba. Saka in the process mukuromba kwenyu maifunga kuuraisa varume kwete imimi. Ndokutaurwa kwazviri kunzi ndo zvakataurwa parufu rwemurume uyu. Zvinhu zvakataurwa nemudzimai uyu wekufirwa nemurume. Iye shamwari yenyu iyoyo yakaita kuti yakauraisa murume wayo. Ndo yakanga youdza vanhu kuti takaenda kunoromba. Hanzi ndo zvayakataura ndokutaurwa kwazvinoita. Ini handandisiko kunhamo kwacho ikoko ndakazotera wamusesani. Right. Saka ndakatosvika zvose zvatoitika izvi. Saka ndisingazive kuti mashoko ari kutaurwa iwaya
is it true or is it false? Handizvizivi. Saka imi hamuna kuzombobvunzawo here bhururu wenyu kuti wewe nhaiwe shamwari ko mashoko anogozoudza vanhu kana musina kuromba kwacho ko nhai shamwari ko anogozoudza vanhu kuti takaromba taifanirwa takaurayisa varume sei kuti mumbonzwawo saidzi rabhururu wenyu? Ndakatoenda bhururu wangu uyu rufu ruchingopera akabva atodzingwa mumusha manga akarurwa kutomuendesa kumusha kwaone hama dzake. Alright. Saka pandatotsvaga kwaanga achigara kwene hama dzake idzoso pandaenda ikoko because zvainzi akamanifesta, vanhu vari kutaura kuti akamanifesta akazotaura zvakati here zvakazoti nezvakati zviri kungotaurwa nevanhu. Kana ndikati ndakunomuona anditsanangurirewo iye kuti zvaizvo zvaaitaura izvozvo aiedza kutaura kuti ndikaenda kumba kwavo ndikasvika ndikatogara pasi naiye namai vake achitochema achiti ndakangopindana nezvakaoma. Ini handina kana zvandakambotaura, asi chandinoziva chandakakwanisa kuti nditaure mashoko andakanzi ndikufonere iwewe. Ndaburikidza ndaudzwa kunzi zoni inini ndati ndoda kuzviuraya. Baba vekufonera murume wake vati vakuda kuzviuraya. Saka zvivanhu vese ivavo vakuda kuzviuraya vese ivavo inenge yamutumbi 3 chadanwa zita rake kunzi iwewe ndiwe waurayisa. Saka iwewe nhauye kuti wakafonera maitu mukadzi uyu chimuudza chiregera kuningirikina chimufonera futi uchimuudza kuti ndainyepa. Akatofona musi wacho parufu ipapo vasati vaviga munhu akandiudza akanditi Masawira ndainyepa nhauya ndaitaura. Ndakati ko wainyepa kuti zvidii? Zvanzi hapana. Ndo mashoko akangofona achitaura. Saka shamwari yenyu yakabvuma kushandiswa kunzi fona unyepe kuti takaromba iyo ndokutofona ndokuti shuwa takatoromba just kungoda kupliza vanhu. Haana kufona achiti ndakaromba. Akafona achiti ndainyepa kuti zoni varume vako vafonera murume wangu. Iyi yanga iri shamwari yenyu yamakamata naye ningikiri manguva yakanova zvakadii? Ndofunga tingatoti almost 3 years tiri chose. Saka reason yaizoita kuti anyepe achikunyepera imi mine ushamwari nekuti kwamaita kuti maibatsirana muchidi chii chakaita kuti anyepa apa? Ipapoka iye ndichizomubvunza kuti ko iwe wakazofona sei uchiti wainyepa? Iwe wakandifonera ndichiri kubara. Asa ende nawe wakaitaura before rufu rusati rwavapo. Zvakanzi inini chakaita kuti ndizokufonera ndaifunga kuti ndiri kugadzirisa ndiri kutoda kuti zvinhu zviite 8 piece nekuti ndanga ndanzwa kuti iwe wati uda kuzviuraya. Uyezve ndanga ndanzwa kuti murume wokufona uyu ari kunzi akafona wacho ati auda kuzviuraya naiye. Ko iye aizviuraya kuti aikwana papi paushamwari hwenyimi? Aiwa nawe yainzika nyakufona pekutanga ndiye akafona achiudza murume kuti iwe udza mukadzi wako asatambe nani. Saka murume uyu manje mukuudzwa kwaakaita mashoko akaudzwa ndo akaita kuti abatikane because akanga achiswa maspices mashoko aaiudzwa. Okay. Saka paakaudzwa mashoko aya ndo paakabatikana akamanifesta kuchechi one Sunday ndisipo inini kuti pane munhu achazviuraya. Yet maybe iye mupfungwa dzake anga achitozviziva kuti inini ndiri kuzviuraya. Alright. Mapabata? Aenda pabata. Saka ndo mafambiro akaita nawo iyoyo. Uyu nyakufona uyu ndiye akazoenda kuna mai ava achivaudza kuti iwewe wakaudza uyu nokuti inini ndaichema ndichiti akafona akaita basa akakwanisa kuparadza ushamwari hwangu. Nhasi zvaaida zvaitika ushamwari hwedu hwaita sei? Waparara. Nekufona kwako kwawakaita wagona ndinokutenda chaizvo. Ndo mashoko andaitaura inini. Murume uyu nhasi azvipfudza nekuburikidza nekuti inini ndashamwaridzanira neine mudzimai wake uyezve ndisingazivi kuti pane chakaipa here pakushamwaridzana nemudzimai wake ndisina chakaipa chandakaita nemudzimai wake. Imi pakutamba kwamaita neshamwari yenyu iyi ine murume kuzozviuraya iyi hamuna kana kumbonotisawo zvimwe zvinhu zvokuti maybe vashamwari venyu vaipota vachimboti gumbomba gumbopashe? Inini pakurarama kwangu kwose navo nekuona kwangu handina pandinopupura. Alright. Asi kana aizviita inini ndisipo handakudza kuti inini ndaibva pamba pangu musi weSunday.
then ndozodzoka next week ndozodzoka wiki iyoyo wamusesaturday makuseni because ndabvunzira paya pamataura kuti wakambobva kumba kwenyu ari kumba kwenyu maida kunosumudza mubhedha muchitsvaka mushini paya pakaita meseji yakabva kuna baba ekuzozvuraya ava vachitumira imi pafoni penyu kuti munhu ndomwanguvai mapiritsi angu iwori ikoko dzoka kune izvozvi uye akamhanya kuenda kumba asi imi mazisara yenyu maita zvinhu zveimutesa mishini wenyu makazopfuura nekwavabhururu kwavanga vabva kumba kwenyu kudhara vaenda kumba kwavo kare mukapfuurawo nekomuchitimudze bhururu kuti chindoidzokera kubasa wanike bhururu haana kusvika bhururu asina kusvika kudaro imi murumotobvunza kuti ko bhururu wangu aripi murume oti handiti bhururu ari kumba kwenyu saka ndakubvunza wanga ainde ipapo bhururu akasvika kumba kwake allright paakazodzoka ka akatoti ndanga ndaenda kwaamai nhingi kunopuhwa hembe dzevana dzakatobata muplastic mazisika anga aenda kunopuhwa nemukadzi iyeyo okay akati plazi akadzokera kumba kwake akatosvika akatobikira murume wake okay akatomupa chikafu wakazobuda kubikirana nepakubikira nepapo nepakutaurana ipapo ndofunga pane pawangu asinganzwisana mukadzi paona kuti zvekusvika ndichipindurana nemunhu zvinoonesa baabuda abva aida kupi kwaakaenda ikoko kwaasawira wake vamwe kunopuwa hembe idzodzo because akatouya akabata plastic pakazenge akurwa nemurume wake akatouya akatobata plastic ranga kune hembe dzevana achinda danwa namai nhingi ndo vandidani vachinditi ndakapuwa hembe nemurungu yautorere vana vako hembe saka mukwela bhururu wenyu ane makore mangani ndingati kuma 30 ya 30 ikoko 31 okay imi mune makore mangani chero mukasati pakuti dyo chaiwo chaiwo makore muri around age ipi ini kuma 30 something futi ikoko kuma 30 something allright okay pakanaka saka imimi alright ngatitei murume wenyu ndofunga kuti waperegwa zvene data ini wadonha manje apa ndamusendera meseji but meseji yake haicha yangotika ka1 saka ndichasachazivi kuti tichihwawo ataure saidi rake and then tochiona togadzirisa forward mberi sei kuti data rapera takamusendera patamutumira re100 rand kuzimbabwe kuti harina kuwanda handisikuzoziva because abvira kudhara toti tichaenda nguva ipa aiwa anga achindisendera mameseji zveshuwa right manje namba yandinayo mazuva apera ndopandakamisira meseji yekuti muri kusvika rini ndakagara kumusha kwedu musingataure nawo ndobva atizoni inini ndakatrayawo nenzira dzangu dzose dzandiri kufunga kuti dzinoita ndikaona dzisingandiitire dzose nzira dzacho ane meseji yakabva azosenderwa nababa vake yaitotaura kuti uri kuita basa rekufurirwa nekamukadzi kako kanofunga kuti ndikanika kakanoda kuswera kachitiudza chichiita chichichi mameseji aibva kuna baba vake iwayo ndopandakamuti ayewa inini ndiri kuona kuti vanhu vekumba kwenyuka this just a way yekundibuditsa mufamily menu asi nhau chaiyo iripo chaiyo yekuti ndakapara mhaka yakatka havachina kuna kuti nyange vakaigarira pasi because hapana ane evidence yezvavari kutaura zvose ini evidence yechokwadi changu nezvakuirirana kwandaita nemukadzi wangu kana foni yangu ichinzi yaivapo sineni ndokupai muchivhura machats angu nemaaudios andinawo mukombiyuta mangu kuti papi pandakamboudza mukadzi wechakaipa mukati meupenyu hwangu kana murume uyu kana mukati meupenyu hwangu ndinosumudza ruoko rwangu rwerudyi kuti because pandataura nemurume wenyu pandafonana naye achiti toita show nguvai anga achiti iye indoda kuti munhu azvitsanangurire oga ndosaka anga abvuma kuuya panapa oga zvino ndokona kuti data rake rapera orit ngatiitei so ndidedzererei nhamba dzake apa kuita kuti pawane munhu anomisira data paari papapa kuti auye nokuti ari kuti anga achinditi zviri kuitika panapa sisimeni ndezvekudai nyaya iyi ine maburi akawanda ndozvaataura murume wenyu ati nyaya ine malupols akawanda asi ndoda kutaura pamberi pake mukadzi kana achiramba ondirambira handika kana indikataurawo kana achiramba zvaanotaurawo zvaanenge achitaura kana ndichiramba ndomurambira asi ini mukadzi wangu ndinomuda asi nyaya iripo ndekuti pane malupols akadi akawanda matauriro aiita saka ndidedzerei nhamba dzake dzekuzimbabwe tiwane kuti tingaona tamuisira data iri pamwe aperegwa nedata semunhu ari kuzimbabwe asina hake airtime plus 263 handiti
ndandizitarisa. Alright. Because sure 2 years makangogara muri kwamuri koko sure munopesera mabatwa nemweya usina kunaka hazvizonyatsoita mushe murume ngachiita adzokere kumukadzi kana kuti adi aite decision yake rekuti 2 years sure munenge mutofungawo lula chokwadi munenge mutodawo lula zvine modi 2 years takawandisa idzi anenge achiti munodii shure ndopandakazomuudza ipapa ndikutarisa namba dzake. Ndopandakamuudza izvozvo ndakati it's now almost close to 2 years makandiendesa kumba kwedu. Hamusi kukwanisa kutaura nemadzisekuru enyu kuti vauye kuzonditora. Okay, vari kubvunza kuti murume akanje kuzimbabwe, murume wacho ari kuchikoro kupolitech ndokwaari saka anogara kuzimbabwe saka akavharirwa nelockdown asati adiyo. Sevanhu vakasiyana vave ne 2 years guys vakasiyana mukadzi aendeswa kumusha kwavo anditika apa vane vana 5 vana vavanavo vane vana 5 saka mukadzi wakapusiwa kumusha kwavo murume uri kuchikoro kugara ikoko haachavhizitiri kana mukadzi achazipa amire murume mameseji andatumigwa namai murume angachikuti nemukadzi wangu ndokuda asi kuti izvi achidzokera nayo achitora mukadzi zvozvashungwesiki apa vana 5 guys 5 kids kana ndimiwo saka 263 chi 734 936 542 right. Regai ndipine apa namba iyi kuita kuti please ndokumbirawo kana paine anokwanisa kuti asendere baba ava airtime tingoti fambei nenyaya yacho handiti tiwane kugadzirisa baba havatiudze kuti mukadzi wavo vanotora rini kana kuti mukadzi wavo hachadi vongobuda pachena ipo pano pamberi pevanhu handiti tione kuti mai ava vafambawo imi nokuti hakuzoiti kuti vabikire shumporiji handi munozviziva vanoda pota vachimborohwawo lula zvino kana murume akaramba akangoti zii handiti maona itelesewo kai akangoti zii kudaro zvinonetsawo mai vanenge vasingazivi kuti voita sei saka kuti tiwane baba ava tivabate tinzwewo side of the story ravo kuti ivo zvavanga vachitaura kuti nyaya yavo ine maburi vanga vachireva kuti kudii varoda kudii zvapava ne2 years kupera kwemarriage here mai vachingoziva chokwadipo pano kana kuti voita sei baba vakati isatizivi baba ava ndo vane fainawo sei asi mai vangopoterawo kwatiri vakati veduwe ndidandiro baba ava vauye pano vandiudzewo kuti ndodii pa2 years ndo hachazivi ndave confused because as it is ndakasiyiwa kumba kwedu ndobva ndangogarira ikoko ndokwandiri antimaona baba ngavauye vataure chokwadi kuti pachine mukana rokuti tichadzokerana pamarriage apa kana kuti hapachina mukana ndiitewo hangu move on neupenyu hwavo pamwe ivo kuda vakatawo move on neupenyu hwavo asi varingorivhara 2 years dzakawandisa guys pamurume nemukadzi vane vana 5 imi regai tiwane baba so guys ndapinda nhamba idzo apo handika anogona kunge vaitira baba vatop up yedhata iteleso anogona kunge vaita top please vaitirawo top up vadzoke pano vataure nyaya yavo anogona kunge vaitirawo tizati madhairis togamana nditika vaisirewo something vakwanisa kungodi vasatenge dhata refacebook ngavatenge dhata rewhatsapp chat rewhatsapp bundles ekuti vakwanisa kungofona chete vasaise facebook ngavangodi kana vagona kuvasendera mungovaudza kuti musaise facebook ngavangoita whatsapp data bundles chete inokwanisa kuti varindudzire nyaya yavo nikesi kana tanyepegwa nomuna abiya wedavo baba voya votaura taiwa sviko pakati wasirira ko pamusuya pakatika sezvo pari kubuda shoko rokuikwai vakahura vanohurava tivotaura taiwa kavapaya wakazohura ndakakubata handiti votaura nyaya yavo tinyatsonzwa zvizere right guys kana pane anoisirawo hanzvadzi yedu iyo airtime yeteleso kuzimbabwe vaisirewo hanzi send airtime yes send airtime 10 days nai ishibheusibusiso saka munoisa airtime yacho inoiswa pai inoiswa sei zvimwe zvinhu zvamunotaura soka amufunge airtime yacho inoiswa sei airtime I protect here and airtime vanisirwa sei airtime ndovaprotecta panapa ina handikwanisa kuti ndivabate handinani South Africa handikwanisa kuti ndivatumira airtime yacho munhu anoda kutumira airtime yachona vatoisirwa thank you very much munaisa airtime thank you very much thank you munaisa airtime vaisirwa airtime amanoisirwa sei kola hello
Hello. Baba adzoka aiwa ndimurume wenyu wandiri kutoti hello. Oh, couldn't place a call. Number yavo iri kunzi mobile carrier on Wi-Fi doesn't support WhatsApp calls. Kuda vasati haisati yaitsopinda ndisi kuziya. Number tinotoisa kuti vawane kuisirwa ka airtime because tikakipa number saka munhu vaisira sei airtime yacho. Indi kutotsvaga munhu anoda kuti aise data kuna baba ava straight. Saka ndoiviga number inini tovaisira sei vanisirwa sei nemunhu anenge achida kuvaisira airtime apa. Anovaisira sei? Hanzi WhatsApp haifone yekuZimbabwe haifone. Vari kundifondera pafoni yandiri kushandisa kuita nhingirikiri manje. Vari kufona apa but vari kufona pa-airtime yandiri kushandisa kuita nhingirikiri kushandisa kuita live. Oh, hanzi magetsi anga aenda. Saka airtime vanayo magetsi ava anga aenda. Right, mina ndivafonere back. Hanzi magetsi ava anga aenda. Iwo magetsi ari kungoenda enda naseka. Vari kuzama kundifonera apa ndosaka iri engaged. Vari kuzama kundifonera apa. Yeah, apa. Hello? Angadzi hello? Okay. Magetsi angaenda. Alright, tatada kutoti tubiremwe airtime tikati kuda airtime yenyu yapera. Aiyo airtime iripo haipera 100 yakawanda iti. Yakawanda 100. Ende tatototi yatopera tikati mbamawo magetsi angaenda. Alright. Mudzimai wenyu ataura side rake ndisingazivi manje kuti imi ora tikati imi muchitaura side renyu of the story. Varipo pana pamedhemu. Tinyatsonzwa kuti toifamba nenyaya iyi toigadzirisa sei. Regai nditi ndichiendere nditi ndichaita sokuti ndichataura mumwe mashoko even angozviri pane nezvinyaya asi ndichataura. Aiwa taura henyu ndo zvatinoita pano taura henyu. Angadzi network yavo iri kunetsa manetwork ekuZimbabwe wayo. Mati? Hello? Taura henyu yanga yambokata. Ndakauya inini pane pandakauya kuSouth Africa ndibva kuno kuZimbabwe. That was February 2017. Pandinosvika ndinoona paine tension pakati pemudzimai wangu nemukoma wangu nefriend yake mukadzi wangu anditi. Handobvunza ko chii bamukuru vakadini vakanyenga anditi. Saka girlfriend yavo yotirati kana yange ichidini inobva ichitaura zvinhu zvose. Ndobva ndati mai mwanaka kuti of course kana kwana kuti bamukuru vanyenga it's not worth us kuita dzichivanhu kuti uudze bamukuru kuti ndodini. Kana ukatoona even vakagara network yavo. Right, atovamirira vanodzoka tovaudza tosvake pane network. Angadzi tsvagai pane network chaiye yakasimba. Tsvagai pane network yakasimba. Network yenyu kuripada ichikatakata. Tsvagai pane network yakasimba. Hapana pandine pane zimbodosibatira bhozi handazobuda muchipatara ndo pane zimbodosibatira pana. Alright, saka taura henyu ingoita ikakata tichikujoinidza tichiinda. Zvadaro manje. Ndobva vati ndobva takuexchange mawords paya zvikanzi imi bamukuru imwe ifriend yake. Imi bamukuru imwe ndozvikwana papo zvekuti munofamba makabatira machende enyu mumaoko. Saizvezvi handiti. Ndobva ndaenda kuna mai mwana kuti mai mwana honaka iwe. Toti tiri kumusha handiti. Tiri mukicheni yamai kumusha kwa handiti. Yobika sadza iwewe. Do you think kuti bamukuru wako vanoridya sadza iri? Zvanzi vanokona nei kati friend yako inotuka mukoma wangu inini nezvemukati something which is inside the paint how come handiti zvanzi indokwana papi handiti which means iye akatadza kutsiura saura izvozvo kwakuenda wakudini. Saka kubva ipapo pakabva paita tension handiti kuti even mwe mukoma kana kuti vakanga vachine zvavada kutaura vadaseka vanga vasingachawiri handiti. Zvadaro ndobva pane paindaitika yaza mukadzi wangu offer Friday chete handiti pamwe pose anenge ari kubasa. Saka ni weekend yandeo kuti makusi ndechitiwa nhasi ndina mai mwana panapa handiti but friend yake yeyi yava kutopindikiri chingopinda mubedroom handiti kusvika ndosanganoudza mukoma maitiro avo vanhu ava chichi inini
handina time nemudzimai wangu handiti ndobva vauya handiti but handichazivi zvakati mapindiro avakandiita but vanoratidza kuti havadiri nehanya nazvo handiti munoona manje because zvakazoti havadini havambondikonsidini kuti hano but dhi anenge achindi pane time anenge achindidawo handiti pamwe pazopeza kutonzi hona iwe dhinati haushandi chino pazosashanda kwanga saka ramachinzi ona iwowo kakuti tata even kuna vanhu vasingashandi handiti but vanopana rudo zvakaoma kudaro handiti but hazvangodini vaigona kuti kana vakabuda dzenguva ndiri kweni havandiudzi handiti pane pakambotobuda nemotika ndokudzoka usiku ndokurara panze pegeti kundisiya ndiri mumba inini handiti handina kumubvunza ndobva ndai hama ndobva dzadini ndobva ndakandikadza hama dzacho sisi vake nabamukuru vake ndobva ndavaudza I thought kuti pachadini pachasolviwa but we did hapana kuti hapachagadzirisika handiti ende zvakaramba zvingopesisa ndakati pane pavakambobuda vabuda havandiudza ndizvandiudza handiti kune kwavakaenda kuvaprofita vavakaenda mheno kwavo ndobva vauya nechinyi saka pavakaenda paya ndibva ndati ano motikari inowanzo tikaraizva ine maintenance ichipisa yeti handiti bcause inofambiswa isina oili isina mvura dzimwe dzenguva but ndimbocheka chii ndimbocheka oili ndobva ndacheka oili ndona motikari yaini oili ichi ishoma zvine mvura zhinji ndobva handitopi saka pandinoenda kubhotinoita chigumbure cheoili ndona muyamiya mune mbiya yakanyogwa sarani zita remurume wavasagura wake wokufa uyu wokufa uyu ndobva ndadini ndobva ndaenda kuna mai mwana kombiya iyi zvanza ndiamaichare vanenge vaikangama ndikati inini prison ichino chandisini handichiidi munomu handiti kuzotogwa kwacho kuita sei handisiyi handiti zvadaro ndobva ndazouya kuno zvanzi wanigwa nzvimbo yekuti dini uye kuno kuchikoro handobva ndabaanzi baba mwana mungabuta guma rini kusangana tikati iko rinoda kuzviona iko zvino kusangana kurara mose nguva zhinji okay tiona manje isusu todini hatipane rudo taiva tinge tipana rudo chii ati ndodoinda ndirege kuinda ndobva ndabuda ndikainda but ndakainda achingodini achingonyunyuta handiti imaigobudawo sei musina kumbosiya mapamedhe mapakurira medhe mulalula munoona kuti kana ukange uchingonyimwa unoramba chitamazamaona kuti atikachikotini regai ambofila kuti ini zvandinohwa unozviwawo sei imbomirai makadaro bamini koimi mainini maigonyima bamunini lulalula sei iko zvino izvi bamunini voindawo vasina kupai yava skwesque kai maivanyimire lulalula imi zvimeni ipapo vanondinyepera ndaimbovanyima asi kuti chaiitika ndechekuti handiti ndinosvika nditi ubva kubasa makuseni ndobva ndatorana neshamwari yangu iyi toenda kumasowe kunonamata tobva kumasowe kunonamata tosvika tochitandara zvedu saka ivo dzimwe dzenguva pavanenge vachikumbira pacho handiti ndo pandogona kuramba because dzimwe dzenguva ndendakavatamwira but muri munonyimwa bondere mainini kwemi kana magwa nemuromo kwaizvo zvinogwaya aiwa ipapo munozati zvisimeli kana wakangotsamwawo dzimwe dzenguva unogona kuona kunge zvinhu zvisina nebasa resi alright saka yezvo makahofixiwawo makahonyimwawo mpolipopo vakaenda nayo musina kupuwa makawa kuti zvinodika ndakazviwa right chindira henyu mberi bamunini zvadaro manje ndobva ndauya kuno kuchikoro inini handiti unofonera mai vangu inini kuti munoita zvinhu imi mbamucha zvina deep behind my back manje hapachinoitwa nadini ndikadini ndisingazvizivi handiti ndobva vachipedza kuti adai mama ndobva vandifonera asi mukadzi wako andituka sososo no mama ini ndobva ndakambokudzai before kuti ndoziva ngati imi mukatiti ano iwe tiyagona kugara nemukadzi etisi mazvionera pedzera naye handiti ndozvo ndakaita ini handina kuandaza kwandadai kuti anopedzera nechi but zvakazonditi hamene vakapedzera nasi handizivi athiri vanenge vanhu vandotaudzana pari zvino handiti bona vati yavamwe nemuroro haidini haisi kuti noipindira ndobva ndaisiya yakadaro ndobva ndaenda kuchikoro ndaenda kuchikoro zvakanaka-naka ndobva manga mamuri muna May or June ndobva mukoma ndobva andifonera shamwari panapa paita nyaya yakamira yakadai
baba avo kufa vari kuuya vachinetsa kuti ini handichaoni time nechi okay nemukadzi wangu dzimwe dzenguva ndinotichiita zveganyaku zvazvaka ndikona kutoona pamwe rodhi yakadodini yakadofambiwa rodhi yakafambiwa zvareva zvokuti yakafamba zoti vatika vanenge vambodopa vamwe kuzvimu samwe baba vekufa vavaitaura izvo vasati vafa vasati vafa vachida kudza chii vachidza mukoma mukoma weondifonera inini zvese toonedini vane kwavanoenda kumaboyfriends ndobva ndafonera wangu so pane nyakada yakazvanzi iwo hama dzako hadzindidi handiti unoza nekumira neni ndikati no memwanaka ini ndinomira newo pazvithu zviri right ukazvi zvaita mutaurisa zvizvika zvinozvi just ingobuda mazviri handiti hauna hamu yawapa buda mazviri uvasiye vaite zvinhu zvavo vari kana ivo vadi kunditaurira ivo baba chokufa vadi kuti no hazviti tova kutaurire because uri mukadzi wemunhu andimona manje saka zvaita ndotikadatikata dzimwe dzenguva aitopesa pamwe atondibloka handiti ndoita zvotozodini zvokutotaura kuti ndoita kudakati nedzimwe hama aimbotore nemuromo anyasati asandibloka ondi anibloka saka zvangoramba zvingode ndichimufonera chikodini but nyaya dzacho ingopresine ingaperemene zvakanaka kozoti manje musi wakazofa murume mukoma anondifonera murume kudonzi chamari pano paita nyaya kuti kuri kunaya kunoku handiti bozi tatiri muna september zvanzi ndokati kuzimbabwe kuri kupisa asi ndokurume kuri kutotonhora but murume wokufa waiva achitaziva ari kupukuta kudai handiti achipopota kuti mukadzi wenyu kana achivaviwa zasi handiti ngasadzisa mukadzi wangu chiuri saizvezvi haanzi atari zvakawandisa zvanzi izvezvizvi vanobuda havandiudzi handiti ndobati alright mukoma wangu bhozi zvimwe handichakwanisi kumemoriza zvakaiti ma-exact words mukoma wangu pakadropa foni ndobva ndamufonera ndobva ndaiti bhozi ndaiti kuchikoro kuti kune whatsapp ndobva ndaita whatsapp call handiti ndofunga takatumwa takarova almost 8 hours handiti tichikweshana kuti no shamari iwe handiti mangwana zvinhu zvinozokunetsa kuti dai uchinzi maaudios ndikosa kumaretrieve aka nditi no mangwana zvinhu zvinozodini zvinozokunetsa achidini chendakana problem newangu kanje kuti ndimutsiure inini hadi andimona manje ndobva andibloka ndobva ndaenda ndikanovata handiti ndobva ndaenda ndikanovata makuti ndobva ndaenda kuleseni sa leseni rakandidzoza kubva na7 kusvika na half 12 ndobva ndaenda kulunch ndidzaa kulunch ndobva ndichipinda mune rimwe leseni ndichipinda na3 ndichibuda panze chienda pane wifi mamesi ndobva apinda ndobva ndipinzira message inobva kune mai mwana asi vandi unbloka zvikanzi ndobva nditi baba avo vadini vashayika handiti avo nditi vashayika ndobva ndati wo ndobva ndati ndakuti wo ndopinda ndakamita handazima ndakapinda ndobva ndanyarara ndobva ndakuti nechemwe ndati pane nyaya yapo handiti after 15 minutes mukoma ndobva ndipinda menziti murume uya washayika asi amwa poison angachema zera rakachema naro pamuro ndiramai ndiro mudzimai wangu saka ndobva ndaenda kusapa paya ndobva ndabuda dzakuma around past 7 ndobva ndafonera wangu ari kuchema nandimai we vafa yecho ndikati ndoda kuti unditeerezese ndoda kuti ubve ipapo handiti uende kure ubve ipapo zvanzi handibva ndina kwandinoenda ndobva ndati no ndoramba ndikona chamuipi ndobva ndakata foni yangu ndobva ndadini ndobva ndaenda kustart akuma10 ndona munhu andifonera zvanzi ndabva paya ndanzi ndibve nanasekuru kuti okay saka iwo kana ndikange ndichikuudza iwowo hauteereri handiti chino hanzi unoti munhu kana achinati ari guilty haadi kuadhimira papanapa I'm guilty handiti ndobati chinitira zvandati uchiita iko zvino handiti chenda unobata sekuru euja wekuchechi handiti namukoma mogara pasi handiti munoonesa unochenera zita rako iwo hanzi handiendeki kwanhu ivavweni vanhu ndivo vakandiveteerera munyaya dzese idzi ndikati ndobva ndati aurati ndobva ndaisiya akadaro ndivezvaati akatondibloka handiti andibloka handiti makuseni acho ndobva ndasumigwa message navatete zvikanzi muzukuru tapiwa message panapa mukadzi akuti tiri kumutsvaka tiri kumushayiwa hama dzemufi dzaramwa chitunha vati ivo ndisaura vonga vatochina vadini vaende ndati hazvibetseri kuti even mota zai titori nawo mufoni hazvibetseri kuti mundiudze nini because more than 1,000 kilometers away ende ndizvo zvatondibloka saka zvitombotoshandi kuti mudini handiti
then ndofo yanga yava test zano mani zano tavane za vanhu vatakuva vadini vatinza vadini vaende kumusha atikusuka ne Friday ndobva ndati alright apa ndatakatoblokiwa pose papapo ndobva ndati musuta vanhu vasumuka Friday chemanheru ndobva ndatosumuka ndobva ndaenda kurufu handina kusvika pamusha pacho handiti ndobva ndasvika pasekuru vacho vanga vari sapa handakapasati ndichi ndobva kufamily yakati ndakati ano ifriend yangu ndaitamba tose chichi ndotoatadza kuti ano vatadza vatozvizivi chichi chakaitika handiti saka dzimai ndi panozvika bhodi pane pandakambotovata ndobva ndazoona iri tazosangana yava Sunday makuseni pane dare rakambohildwa ndandisipo ndobva ndazosangana nesande makuseni todini takunoviga hama yedu ndakasumudza inini nemukoma nemujasi tabatsira kusumudza bhokisi ndobva tandanari kumakuva ndobva taridzikisa saka ndobva raisiwa jecha ndobva pakuya sekuru vaya zvanzi mirai ndobva vambira zvikanzi mushure ndobva vanyabozi pane pachimbiwa ka kanzi mushure tagamuchira shoko yekuti munhu waMwari wafa nenzira iyi pane chiprofita chakati indai kumba kwemunhu waMwari pane chinhu chamuchawana chakakonzera kuti munhu waMwari afe nenzira iyi handiti munoona manje ndobva vasumudza mbiya iya ndakaona mumocha iya handiti kana achiti ndinonyepaka mubvunzei then akiri proceed mubvunzei alright mainini heyo kaiyo kwai mbiya yakaonekwa mumota iya yave nezita rababa ava ndo yakataugwa yakaprofitwa kumusha kurufu ingwa musina kuenda kwanga kwakaenda murume wenyu ende murume wenyu was there kukanzi ndai mumba memufi wafa uyu kune chinhu chirimo chakonzeresa rufu rwemurume weshamwari yenyu imi pakanotogwa iyo mbiya iyo iya ndo yakanosumudzwa ipapo munoti kudiiona papa mainini inini vakoma handidi kukunyepera ini ndiri munhukadzi ndiri munhu ane mhuri yake handiti ndinotsvaga rubatsiro mumaprofita ndinoenda kumaprofita kunobatsirwa asi inzwai mainini bamuninga ri kuti imimi musadhirege nyaya muchikurebesa nyaya hanzi ngobvumai kuti ishuwa here kana kuti kunyepa handisi kuda kuti musisimeri ipapo ndo pane dambudziko rekuti vanhu vekumusha kwemurume vangu naiye murume wangu anonditi bvuma nyaya chero ipapa kuti hanzi kuti dare ripere nhau iyo igadzirike tizoya kuzokutora kumusha kwako bvuma nyaya yekuti iwe ndiwakaurayisa ayo but mainini nyaya haisi pakuurayisa nyaya iri pakuti kwai tichazosvika pakuurayisana apa tichazosvika ipapo tiri pambiya iko zvino mbiya imamusiko kumariro handiti bamuni vangu ari kumariro handitika maprofita ndiwo chechi yamataura munopinda iyi maprofita ndiwo akasimuka kumakuva kwakuda kunodzikiswa kofini handiti zvikanzi musati madzikisa kofini kune chinhu chakaurayisa munhu waMwari apa handika dzokerai kumba kwake munotarisa imanga musiko kumariroko asi bamuni vangu variko handika zvikaizokerai munotarisa pakudzokera mutarisa mukanowanikwa hari iya yakanga ine sara bamuni mukati nyaya iyi makainzwa here kana kuti hamuna kumboinzwa ndakainzwa naiwo vahama dzangu idzi okay saka pangati reason here kuti hama dzenyu ikurevere inema murume wenyu like ngatingoseya hama dzimwedzi ngataurei murume wenyucho pangave nereason yekuti murume wenyu imimi akunyeperei here kuti ndo zvakataurwa pasina kutaurika aiwa ini handina kuti aindinyepera kana kuti ndizvirambere kana kuti kudii aiwa ndo zvatiri kudaura saka muri kubvuma kakuti henyu at least murume angakuyeperi handiti akakudzai zvakataurika handitika akataura zvakataurika panhamo ipapo right chimirai makadaro bamuninyirenderai mberi mbiya ndakaiona inini kumota tichiri kujobheka nditi yakayangwa zita remurume iyeye handiti ndobva yabudisiwa futi yakanyogwa futi zita remurume uyaya nditi ndobva yakandigwa mugwamanga mune jecha muyama nditi handi jecha hariputse chinhu ndipo yakakandiwa yakati mwanje mapisi arata kuposha arata kuita zvokokanda so but yakada mapisi mbiya iyoyo ndobva ati vanhukadzi musatidero inga tinokudai wani akatobva pakuchema murume iyeye handiti zviri mazuva ndobva ndateerera ndakateerera handiti zvadaro tavhuchira papa ndapedza vanhu vadini vochitaura handiti then ndobva pasumuka vatete zvimwe zvichi zvimwe zvipado neterms zvaitika charanga but
kumunhu wose akakontributa rufu gomuzukuru wangu mauya here nembereko yemunhu mukuru because uyu asi kuzodini asi kuzosara saizvezvi ndomashoko aini aitaurirwa nditi zvichirevei ipo handiziviwo ndomashoko aitaurwa nditi then vaingoti saka pangoti vanhu vaingoti maongera nditi nechekumai ngoti mai vavoka moyo wakaoma right kubengonzi maitu handiti moyo omeve wakadini wakaoma saizvezvi ndakateerera ati ndobva ndakati pamutaurira zvadaro ndobva ndati aurati ndobva tapara ndobva vanza vati vanhu vochindaonori ndobva ndati nemukoma handiti mbonodini because vasawira vake havana kuenda kuita bhodiving ati kuona kuti bosi vagara varambidziwa nehama dzemunhu handiti anzano chihande tinotasa tinini tinenzasa mashoko because pane patakasiyira because kunonzi vachiya kunongoka mukoma anoti amani vakasara vachitanza vanozvisungirira handiti ndobva nditi mukoma nditi handida kuti munin'ina kana mainini vachifa handiti inini handichasari because ini vatikazodini hasingazotarisani because ndiri included munyaya asi handinodini chinochenera kunani kuna mai vasawira madzimai vavo ndobva taenda paya kanzi tagara paya kanzi mai mwana munoziva kuti takasa kujobhe kune nyaya yakati zvikanzi ndakuti mutaure chokwadi chenyu kuti unonzi handipinonzi vambotazanzi vanzi pane munhu akafonera baba wokwavo handiti ameno enenga makaudza nditi hanzi ndakuti mudze chokwadi kuti ndakafona here kati hembe nhamba dzanzi dzakafona nechokwadi here handiti because mukadzi womunina wangu ari kuti anda kuzungirira koko asi kana akazungirira ini handichadosari ndoti ndozvisungirira asi wandi ndazvisungirira ka because ndichadiura am innocent handiti asi kana ikanga iri ngozi yangu ininika hamungaiko sezvezvi ndobva mukoma wangu achidaro vakatobva ati munhu wamwari ka kuita chokwadi ka handina kumbofona ndakadini ndakanyepa kati no hazvinetsi fonera vasahira vako ndobva afona ive asi tambodaro ndobva atiti akati zvakatowanda zvimwe zvichadozivi because akatiti handida kuziva kuti murume wangu ndiadotanga kufa that statement handina kuzoti arozama kuda kuti kudii akati handisi kuti murume wangu ndida kuziva kuti murume wangu ndiachatanga kufa akatotaura imi muchinzwa ndichizviwa handikundiwa ndobva radini ndobva rati no fonera chii ndobva rati fonera asawira vako ini akatomupedza kuti fona izvezvi ndobva afona anzi ndobva afonegwa mai mwana anzi munhu womwe ndakadini ndakareva nhema ndainyepa handiti amene mapandiro avakaita vanosvukira ndo vachazopindurani handichaziti vakazviti vakati kudini but foni yanga iri paloud handiti ndobva chadini ndobva taparadzana daura ndo nyaya iripo at least chadini chajeka ndobva taparadzana ndobva taenda kumasvingo nemotokari yanga yane chitunha kati no inda kuenda kuchikoro bhozi ndakabva chiko ndisina pasi saka ndikarovha ndogona kudini ndogona kudzingwa basi saka ndobva ndaenda kulawo kuchikoro mukoma ndobva enda kuarika wachita unodini unoziva nababa ndozvatika kunoa ndisina kuchikoro ndobva ndana mai mwana vandi unblock vandisenda message anga chiri maudhilanzi anobva mwana ndimutori kuti kudini uya kuzimbabwe ndati ano zvakanaka chandinodini ina ndichagariwa pano ndakutodini takutosangana ikoko ndobva ndatofonera mukoma iwe chira kubvako ikoko mainini vako vari kudini vari kuuya handiti right ndobva ndakwira bhazi ndobva ndaenda kumba ndobva ndasvika kumba pedati no takuti chavo chokwacha handiti hapana dare rakagagwa handiti but nyaya iripo ndekuti kana muri vanhu vakagarisana muchipinda chechimwe handiti munofanirwa kunyarana handiti no ona padini zita remukadzi wako rinopinda pamaissues akaita ase aya handiti ende hamai murume uyu washayika angari muprofita mukuru muchechi handiti aitobata even sekuru vangu vakazoshayika aitovabatsira kuti zvavo zvifambe negwara handiti zvino pachika chadati isusu izvezvizvika murume bamukuru vacho kati handisi bamukuru whatever handisi vakati no izvezvika havadi kana kutaura neni nenhau yenyaya handiti jaketi rapfekedzwa mukadzi wakati musha ari kupomegwa mukadzi wako neso tiri kupomegwa kuti muchi mukadzi wenyu handiti kati manje zvanzi nyaya iyi kuti tiitonge isusuka pasina hama tigare pasi pasina hama yemukadzi wako hazviti handiti
bosi uyu mutora takona kumutora nditi tenda naye kwazo makaenda naye musina kudini musina kuti basi unenge wadini unenge wadanyanga ndizvo chaindo chaishona chaiyoyo ndabva dati alright ndabva azofona manheru ndabva no ndiye munomutora kuripoti anomutora kuripoti kaba ndabva ati no takutobuda pambazana no ndiye munomutora asi ndila kuti muwe nehama yake anditi togara pasi then kana ndika ndizomugamuchira musha mangu ka tanga tagadza tatenderana zvovati tiiti anditi zvadaro ndobva tabuda ndobva tasvika parotibhoti tingochibuda parotibhoti ndobva tagara pasi tamisa pata pakamotikara pasaiti ndobva tataura nyama pane yakadai zvanzarati hande gozi ane hama dzake mbiri dziri kuchitungiswa kwamaiguru vake nekwanzvadzi yake zvanzano hande kuhanzvadzi yangu ndobva taenda kuchitungisa kwanzvadzi yake ndobva tasvika paya hanzvadzi ndobva yaati sisi kumba kuti matira hatimagare usiku hatina mwana anogebwa usiku chikanga chavakapa ichi ndobva ndati no chano chazamasikati charamba kuti ubate ndima chauya usiku charamba kuti ubate huku handiti izvezvi zvidasoka yakuti vanhu ava vasati pararira kune nyakanyaka kaguka vasati vaparati tingoti manyama achigadzira nyaya dzidini zvipere handiti vakatsika madziro vatezvera vangu vakatsika madziro but inini ndineshena ndinohwisisa inoti pane tumene panonzi chigwirango ndipo mandihwisisa vatete kana ndikapita ndichifamba musango nemukarahwa wangu handiti ndikaona ingwe handiti ikaya kumukarahwa handiti ndoti baba vomukadzi vangu havangaurako ndokugwisa ingwe yatouraya ingwe handiti kana ikayawo kwandiri baba vauti mukadzi wangu angasara nechi asisina murume akasangata chirikadzi chokugwira ngwe handiti ndochigwira ngwe kaiki but ndinotiti ndakasinyererekaika vakarahwa vangu vakanditi asi zvondaura paita dambudziro yangu ivo vakakwira mumuti ndokundisai ndichidini tigwa neingwe handiti vazazoti ingwe ichazodini ichazokwira zvichimuchi mumuti imomo handiti ichada kuti tionesane kuti toita sei zvidini dambudziko tidini tirikaviridze handiti vanhu asi hatina kwatinoenda atano isazidzikana kana pasina kamuna kusikadi kuuya ka mwana yasadini asatauya handiti ndo masira takadini atakaita ndobva tatodzoka kumba ndobva tamusiya kupi ndobva tamusiya kumba saka inini ma ndokona kwaona ati ano tazama kuti tione adzadzi yacho yaramba kudini ano ndoita sei ndobva ndati mama chamuna December because ndachangomchina achangoshaika samama muna December ndobva ndati ano rikatidini ndandinde kwatete anzvadzi yababu ano tete pane yangu yakadai hande mumboto nemukomo yadini adzove moti ngodini ataure nyaya yayi ndobva ndasvika kuna vatete vatete vakati ndobva vauya vatoranza ano inini chi I'm not yet prepared mechidi ndichigarira nyaya iyi handiti munoona manje ndobva tamira takadaro handiti tamira achadini zvichanaka handiti ndobva ndazobvunza ndababa manje ndikandite chi only personal contact so ndazama kuti ndifambe from one pillar to another handiti inanditi muda ndiite sei panyaya zvangu no ndakuti nyaya yako ifambe senyaya negwara kwako because inobva kune vaningina vako nemadzikoma ako iwo kana wakungouya kwandinenge wandidherera nditi use the protocol enda kumukoma wako mugare pasi muri because dare rangu ini zvamuchafanaliza ikoko handiti ndine final say kuno handi munoona manje zvadaro ndobva pauya mukomo ndobva vauya South Africa koko ndobva vagara pasi zvavakataura handisi zvakataurirana handiti ende havana kundiudza handiti nyaya chesingavadini vataura kuti vatinenge vabvumirana kuti mdhara mukoma adini asenya kuna ndikonana mudhara pasina nguva mudzima kuti let us part ways vanhu vanozoya vakura semakwira wakaita ndakutotukwa nekukura kwani ndakaita mwadzadzamwati kana uri murelationship unoudza munhu about the true life but ndozvo achitukwa futi mauyu tikati at least for the meantime for the past years ndachimboza muchindiblock ichasei zvese ndichihwisisa but for now ndonge ndadini ndatry but at least it's in our person ndinoi respect
ndobva nzida manje manje boza kadeta ndibwa mama mna April mna March ndobva tatata msikati tisingatauzana ndozi manje ipapo ndobva ndati ano ndaenda nyaya kune ndati nyaya igadzina no aukamudika nyaya dzikusocial media zvizo rikonze zichi ndati ano wadi wambozama kuti mbona tipamukuru muna December taungana chichi chinobuda chine chinotarati ndobva ndochikumbira kuti udini ndobva nditi handida kuti unge uripo for the sake kuti tigadzire nyaya tigaze all the three parties singe dziripo panyaya katarati ndichange ndiripo ndakataka ndambotoramba zvishiwa but ndobva ndati ano ndoda kuti ndakanyakoma muzobata let me give in because I'm still content. I still need my mom. Nda kuti marriage yangu ishande tigare because it's not good to vana vakure pasina ma parents. Of course my difficulties are but she is mixing nyaya kwadzuro ira ndinambo muramba nenyaya kwadzuro. It's total because vakagangisa nano kwadzuro inini I don't even say ndezvavo izvo. Inini wangu mukadzi inini chiri kungomuda I don't have a problem. Izvo zvokunyimana handizvo zvichadini bona ndokati ano onda ambototi ano chinobhuruka chinomhara mai mwana saka ndinongomupa zvangu time mweyangu murefu nayi but handihwisisi handizivi muchidimbu ndopapane nyaya handizivi kuti pane pandasiya iyi. Alright. So imimi alright iko zvinezvi tida kusvika pamudzi wenyaya chaita kuti mainini vauye kwatiri isu. Mainini vanoti imimi muchiri kuda here nezvavo zvakare kana muchida nezvavo muchaenda kunovatora rini nokuti vave nemakore maviri vari kumba kwavo imimi muri kumba kwenyu muchitawo zvenyu ikoko pachine here chiedza chekuti muchadzokera kunovatora kana kuti yatoema zvakenu zvake ndo zviri kuchemanani namainini apa ndo taona hedu kuti mainini vanozoda kuti timbozotaura navo togaisu pachikadzi tichimboonesana kuti muna chinhu chinoita ndeyekutika kukanya urangana munoona mani ndizvozvo kukanya urangana asi inika ndaida kuti ambokwanisa kundipa that kuti ndiri murume wake alright handiti akambokwanisa kuzvisa ati ombondega ndombocha lead handiti because nini according to my own the way I want to put it across this issue ndada kuti muna December vanhu vese vauya kumusha vari kumusha uko handiti ini ndinongosumuka handiti ndoya kupi ndoya kuna kuhanzvadzi yake uko kuHarare vana zano kana ndine mhuri dzandinadzo ndivaripe ndovaripa handiti haikuzotora mhuri yakuti nini toenda kuti tinopedza nyaya dzedza dzakadini dzakasirapa nzira dziya because izvi zvinhu kana pafa munhu mubuda soka ingozi hatizoti inobuya sei hatiti bosi da kuti zvinhu tivhikire hatizivi kuti bosi hausi zvinoitika mangwana atini tikatangoti tangopedza nyaya yedu zvingozi chakadini chakanaka kudai but ndakuti nyaya iyi inenge kugadzika kwayo inoona kuti nezi bosi vagonati nguva yese mamakanyararirei ndimona bosi daitsata vangoti musoya vangoti ano rekatimona tingonozvira because inini hausiwo ndinda kumunyaya kana ndasei because ndiri munhu akarora ndosvika anytime pamba vakatadza kupa hwisirawo zvangu vakatadza kuti but inindati ndiri munhu akarora because kana pakanga pafa munhu haisinya kuti motakutsirana motasina dambudzo titini muri pudzi but pakada kutakunyirana mhosva kuti isusu hatini hadzamwana agegwa usiku kana ivo kana vakati isi hadzamwana agegwa usiku kumba kuti isusu materera hatimagari masikati inenge chinori haivhiyu handimona manje chese zvotinodini zvatinenge taita but zvine impact kwanhu isusu vakawanani handimona manje so the other party must compromise kuti zvinhu zviite but handizivi watete alright I think I think inini pana pamose bamnini nemi mainini handikuzivi handiti mainini ndimunonyanya kundifollowa ndimi makwaya kwandine nyaya but I think somewhere handisi kuzivawo madiaries mese muri pano ndoinenge ndiri kunzwa point yababa munini kusaiduku yekuti handika apa kana pakataurwa mashoko aya mainini mamusipo saka panguva inoda kukumbira munin'ina wangu don't be defensive pakaitika rufu you were not there mashoko akuda navamunini vakanga varipo parufu vari kuti pakataurwa mashoko akati kana munhu akazviuraya chokwadi handika nenyaya yekuti imi ndimboziva chokwadi we are not asking you kuti mutudze chokwadi isusu pano handika asi imi chokwadi muri kudii nabhururu wenyu muri kuchiziva right zvekutaurwa nabamuni ndezvekudai imimi munogona kufa mupinda mugone chokwadi chenyu asi pane vana pane murume wamakarorana naye kana paine ngozi apa handika yekuti murume yakazviuraya nekuda kwenyu imimi nezvamakaita nabhururu wenyu ngozi ichaparadza vana handika ngozi ichabata munhu wamunoti murume wenyu saka murume wenyu ari kuti iye handiti ndopaari kuti iye ipapa padai pakapagona kuti ichatotinetsei zvakare because 2 years is now a long time munhu ashayika handimaona asi panogona kutinetsei right kuti muchidzokera kuti munotaura nehama dzati tasauya nhasi
vanogona kutoti ho mazauya nhasi because pane zvamaona kana kuti pane zvakuitika chero pasina handimaona voda kutombokuomeserai saka muri monyari kundozvari kutaura kuti ini ndangati ininika dei zvazvagona handitika muindire mberi muini move forward pakuti dei manga zvaita nguva iripo handiti mudzokere panyaya yemudzi wemongo kuwaniko kuinda kuhama dzemufi uchu kana pachiripiwa poripiwa kana kuri kunzi koripiwa even kune mhanzvadzi yenyu mimi yamunoti ndo baba iko zvinezvi kuripiwa nguva iripo because ngozi regaindi kudzei chisi hachireri musi wacharimwa ngozi inogona kuuya after 5 years ende regaindi kudzei maini ndoda kukudzai chokwadi chisingaputsi ukama ngozi zvainoita inopedzisira nemi makaipara inotanga nevanhu vasina mhosva inokutangirai pane mwoyo wenyu chapo chapo pamunoti pavana paya ndopainotanga napo ipapo handimaona igozobvapo igozoti muchasara muri one woman standing igozopedzisira nemi mamborwadziwa chaiko chaiko handisi kuziva kuti muri kundinzwisisawo here kana kuti hamusi kundinzwisisa kunzwai zvamuri kutaura kunzwai zvamuri kutaura asi chandoda kuti ndikuudzei ini pandiri pano ivo vanoti muchechi mavo mune maprofita kana vachizviti muchechi mavo mune maprofita ndinoda kuti vatore maprofita avo avanozviona kuti ndochaiwo chaiwo acho ivana vaende panyatso pabhande remweya chairo chairo kana vachiziva rinonzi bhande remweya maprofita ari kuiwani anyatsotsanangudza inini nguva yose ndakagara kudai so mubvunzei kuti ndiri kurwa naye kangani misi nenguva kuti naungaorit maimwana hanzi mbomirai makadaro hanzi mirai mbijana hanzi pose hanzi mbomirai maini hanzi mbopoza imbijana imbobata wakadaro ndida kuti unozokonja ndizvo unoziva ndibatsira nyama yangu kana ukanga uchiacuziwa kana uri kunzi une mhosva uri musungu handiti hauisi matems and conditions kuti mademands kuti dati paprofita padai hazvidambo inini ndaiti ndobatsira zvinhu zvakadai ndizvozvo hauiti matems and conditions because uri musungwa iwewe andimona manje I think mai mwana wangu atazvikuziva eko musungwa anogara muri remand for how many years musungwa iyeyo anogara muri remand for how many years hanzi musungwa anogara how many years murimandi anogara murimandi for how many years because nyaya yakaitika muna September mukanzi muende date ndorasina kuya navo zvapera izvo December ndichikubvunza kuti muri kurongei kumba kwenyu and ukandiudza kuti zoni ndichazoti zvapera izvozvo April comes ndikati muri kurongei mukandiudza zvamakandiudza kusvika every time and then I'm pushing kuti nyaya yanga itaurwe igarirwe pasi because ini muri kutaura nhasi handiti ini handisi kuramba zvose zvamuri kunzi makataurirwa kurufu I wasn't there handipo pakuvuma kuti hongu zvakataurika kana kuti hazvina kutaurika you were there ini chandinotodawo zvakatotaurwa kurufu ikoko nechitoda kuzvinzwawo ndakagara pasi ndichitotiwo aiwa sawira unga ataure zvake zvaanoona zvakaitika zvose mainini inzwai mirai ndikubatei muro mainini aino kuti right now ka zvakaoma kuti patiri panapa sofa mugone kutaura chokwadi even kuti muti eiwa isi muzati mirai ndikudzei mataura pekutanga regai ndikudzosere kumasure pane pamataura manje mukati ini ndiri mukadzi indoshandigwa kumaprofita hani muri kupaziva pamataura mai manje apa handitika right chiregai ndikukorektei ipapo mukutaura kwamaita kushandigwa kwamunoita semunhu wechikadzi munoziva here kuti its possible kuti munogona kushandigwa tongoti handisi kuti ndo zvakaitika tongoti maenda kumuprofita muchiti ndiri kuda kuti bhizinesi rangu rindishandire kana kuti ndiri kuda kuti ndimisewo imba yangu baba ekwangu wanyanya kunditeerera muprofita anogona kutora chimudzi handiti tongoti kumaprofita hamutonchanisa chimvura here kana mambiyaya ameni voti ombiyai handika enda unoisa ichi so paanogadzira imi hamusi kuziva kuti mhiko yagadzirwapo ndechii motora moinda munoziva here kuti imi munenge muchiti handina muvhira ndakauraya munhu ndakafambira kunogadzisa bhizinesi rangu izvo muprofita wamafambira wayo aita zvaaita kuti bhizinesi renyu rifambe panofanirwa kunge pachidonha munhu achifa munozviziva here kuti its possible ngatangirei ipapo izvozvo zvinogona kuva possible but sisimeli munhu ka regai ndikuudzei inini ka chandoziva handipindi mudzinza renyu ndichita zvandoda mudzinza renyu sisimeli ini ndichipinda mudzinza kumuprofita
Profita apinda achindudza nhamo dzenyu ini Mrs. Mary. Anopinda achindudza nhamo dzangu nezvedzinza rangu. Handisi mukundinzwisisa. Ndichipuwa mbiya, handipuwe mbiya ndichipuwirwa musha womumwe munhu. Ndichipuwa munamato, handipuwirwe munamato ndichipuwirwa imba yemumwe munhu. Mirai ndikuudzei mainini, mirai chibasirani toda kuonesana. Makambonzwa kuti tongoti mineni tiri shamwari neshamwari, handiti tiri kufamba murodhi. Tichava murodhi kudaro, handitika ini ndosangana nemumwe mukadzi tongoti akanyengwa nemurume wangu. Ndotanga kurova nezvibhakera. Ini ndiri kufamba nemi, handitika ndasangana nemumwe mukadzi. Ndorova mukadzi uya, imi monotochi kana kuti chibhutsu. Handimuona, just chibhutsu chete ngokavawo kuti sena nemurume wabhuru wangu tofamba toinda. Pozosara kuchinzi munhu yauya wandanga ndichirova ini wafa. Munoziva kuti imi munonzi muri accomplice to made because makaisa gumbo renyu kagumbo kasingaurayi but munhu asara kafa. Munoziva kuti pamutemo kunonzi yeni accomplice to made. Ndinozvinzwisisa izvozvo. Right. Kana muchizvinzwisisa kuti kunonzi ndaisa ruoko rwangu handiti. Handaisa ruoko rwangu. Ko kana ndikapuwa munamato wangu ini unenge uine ruoko rwemumba mako. Kai mukora kana mbiya yatsvage mota menyu. Takaenda tose kuchechi. Mumwe nemwe akapuwa munamato wake. Ini ndakatopuwawo wangu wembiya. Ndikapuwa munamato wangu wandakatozvita wandaitoita iye arimo mumba zvaanoziva, asi nhasi anogona kuzviramba zvake, asi aitozviziva. But muri kuona pari kupinda nyaya yekuti murume ari kuti tigadzise nyaya yekuti ndepapi. Hamundofunga musi kumunzwisa murume wenyu. Murume ari kupinda panyaya yekuti imimi moga murume wenyu asati atsanangura. Matsanangura kuti regai kuti sere kumasure. Kubva nezuro makanitsanangura nhasi matsanangura zvakare. Mukati pakabuda mashoko murume achiri mupenyu akamira padho kuti imimi shamwari wenyu nemukadzi wangu handisi kuufarira. Mukadzi wangu achandiremekedza muri kufamba nemukadzi wangu muchinda kunogura. Doche kutanga. 2 mirai mainini. 2 mukataura kuti bamunini munin'ina wemurume antika akambofonerai imi muchinda kupurchase room kubhora muna mabhururu enyu akati mainini maiguru muri kupi munani tione vanhu vamunavo antika mukati imimi handina kuda kumutaridza. That means kuti panga pasina trust pakati pani baba munini nani nemi aiwa mirai ndikuoneseiwo zvandiri kuona muchazotaura handika trust panga pasitorina kuti maiguru vedu panga pachitopinda runyero kupera kunzi chi maiguru muri kuita musikadzi wokuhura. 3 mataura kuti pakaitwa even pakazisheka murume uyu ofa akufa handi vanhu veraini vemuno muSouth Africa munomu vakanga varonga kuti ngatipinzei munhu mumota tomuisa matai toisa petrol kuti mimupiswe handika nokuti makonzeresa rufu rwechi rwemunhu zvinoreva kuti even mucommunity mamaigara manga musisina trust yekuti imimi hamuna kumira panzvimbo maitonzi muri kuhura ndimakonzeresa rufu rwani rwemurume uyu. Ipapo ndoparamba vakoma. Ipapo ndoparamba. Vanhu vakaudzwa nevanhu vekuchechi vanga vasingandifariri. Ora ndida kubvunza mubvunzo wangu uri simple munai mainini muchechi antika kuSouth Africa kuno kwatiri munhu akufariri imi muchechi kana inangu kana mchitaura ndinonyanya kuteerera vanhu vanowanzoti ndine patience dzekuteerera but ndinenge ndichitobata zvanenge ndichitobata pane ndakateerera ipo paya mati mimi pamatanga kutara pekutanga mati vanhu vemuchechi vanga vasingakufariri nekuda kwegrudge ravaive naro kuna bhururu wenyu zvavakaitana kudhara. Saka kana pane grudge ranga riripo rekuti imimi vanhu havasi kufarira nekuda kwabhururu wavo vaifanwa kuvenga bhururu wenyuka kwete imi kwemi munogovengegwa chii musina kukanganisira nevanhu vari muchechi menyu. Sisimeli vanhu vanokuvenga kuburikidza nekubata kwaunoita mukati meupenyu hwako. Ini zvikafanana nenizvo zvandiri kunyeperai. Ndinoshanda zvaanoziva chero murume wangu zvaanoziva kuti ndinoshanda. Vanhu vazhinji vanogona kufunga kuti mukadzi uyu anohura asi kuri kuburikidza nekubata nemaoko angu. Chandinoziva chandakaona mukati mevanhu vatinorarama navo havadi kuona chakanaka. Ini since murume wangu aenda kuZimbabwe handina musi wandakaenda mumba memunhu ndichinokumbira chikafu. Zvinhu zvinorwadza vanhu mukati memwoyo yavo. But ndimi kama inini mambotaura paya mukati mai mufundisi vechechi
namai elder vechechi vaikuvengerai bhururu wenyu nokuti kwaive nemapersonals anga ariko. Hamuna kutaura kuti vaikuvengerai kuti maibatana maoko enyu. Muri kuparangarira here ipapa. Maitiri kwai chimbomirai maitiri chakwai mukana maitiri kwai chimbomirai makadaro. Ndakambomuudza ini ndikati iwe ukangobuda mazviri unobvei? Iwe kuna ndikuchuluza ungobuda mazviri. Makandiudza rini baba? Kuda mazviri unobvei? Ati mazvina manje. Ndati makandiudza rini? Ukabuda mazviri unobvei? Zvazvangarira. Mainini wonaika panapa we are trying to help your marriage. We are trying to help you. Remember inzwai mirai mainini mungangoita you defensive panguva ina hamusi kuona maybe pakakanganisika but inini chaichayoka handisi hama yemurume wenyu handisi hama yenyu ndiri pakati handikuzivi mese ene nyandimaka kwandiri but already ndatopika up panenya pamusiri kugona kuti muoneka tibvumirane tite move forward nyaya ifambe mugadzise marriage yenyu and of which pamutazoti pengeni makuona ka it might be too late. Ndio pandiri kutaura pakuti imi pane paine pakamboakizwa murume wenyu kuchinzi murume wenyu kune mukadzi afana kuda kwemurume wenyu paripo here? Hapana. Pari kunzi pane murume akafana kuda kwenyu handiti? Chero musina kuuraya but ndo zviri kutaurika nditika paripo here pakambonzi murume wenyu anzi ngaatengerwe petrol apiswe nokuda kuti aita mhosva paripo? Asi paripo pakanzi imimi ngamutengerwe perfume inonzi ibe petrol muiswe mataimu pisigo mumota handiti? That means everything is pointing at you. Zvese zviri kupointa kwamuri handiti? Murume uya haana kuti achakudii asi ari kuti let's do things handika zviri right kuitira kuti vana vari pa imimi vacho marriage yenyu isaite chi mahiccups. Zvose ndiri kuzvinzwa mina yese iri kupointa pandiri. Exactly. Kuzvinzwa handiti handisi kuzviramba zvose handiti zvese zviri kutaurika zvose ndiri kuzvigamuchira. Ini chandaibvunza zuva ravanoda kugarira dare racho kuti vandipe mutongo unoenderana nezvavari kundinongedzera. Nai ndida kubvunza mainini ndida kubvunza isati ndikuda right now mutongo wamuri kuda imi muda kugarirwa dare nani imi? Vakandiendesa kumusha kwedu handiti? Aiwa ka imi ona ika imi makauya kwanzira handitika mukati ndibvunzire murume wangu ndinaudzika kumba handitika ndikakubvunzirai murume wenyu handiti murume wenyu akati mukadzi wangu ndinomuda haana mbotaura zvokuti ndati ngati ndida kukuzva hama dzangu kuti tigare patite dare haana mbodaro. That means it's no longer about vamwe hama dzamuri kutaura idzi, it's about you two people kuti mubvumirane. Ndakamubvunza murume wangu unoyarini kuzonditora akati haakwanisi kuya kuzonditora dare risina kugarirwa nehama dzake. Alright ndakunzwai bamnini ndizvo here bamnini kuti imi makati imimi muda kumbotanga maunganidza hama dzenyu kuti muite dare chinyarirai tinzwe mubvunzo wenyu chinyarirai tinzwe mubvunzo wenyu kuna bamnini taurai. Ndipo ndakamboenda kwavatete zvikatadza kubuda sine mafunzo anachirafo zvichadi zvichaita ndizvo ndipo ndakuita personal contact kumudhara kuti matinyaite sei mwapausisa mudhara akanditi no inini nyaya yangu iri pamusoro pedare renyu kuti zvamuchagara imimi nemadzinenga nava kune mukoma wako zvamuchataurira ikoko zvamuchafanira zvandizi then inini ndine final say kuno imi kureva imimi ka handitizi mandi muri kuzviwa mainini ndiani final say kuti vanoti kudii asi havanamboti mukadzi womwana ndimudimuni havandirambire mukadzi ndizvozvo ndizvozvo baba havandirambire mukadzi ndizvozvo ende havanambotiramba mukadzi ndizvozvo but inyaya yekuti pane kana mana zvinoitika kana mhuri yangu inini handiti kwandinozvagwa inini handiti vakaziva mudzimai wangu through inini handiti kana mudzimai wangu akapomegwa mhosva handiti zvotazotemwere ndo ndadini ndasungwa ininiwo handiti asi handiti kuti ndabaa nditi munoningira mukadzi wako mhosva musinongirira mukadzi wako handidaro ndinozvirerekesawo pasi ndizvozvo zvoita sei handiti ndinozvamanatika bhozi kana ukanga handingambozviti handimukadzi wako kana mhosva
ndozama zvinhu zvanoita kuti zvidini zvinhu zvinake unozvirerekeza unozvisa pasi ndizvozvo wangu inini hadi kudaro manje mainini muri kunzwa ari kuti kudii muri kumunzwa here kuti hamusi kumunzwisisa but ini hangu I think ndiri kumunzwisisa. Ndiri kupanzwa Sisi Mary anozvirerekesa makore amangani ndosaka mauya pano zvenhainaini handiti ndimauya pano kutite move forward ka eka kutite move forward zve ndo zviri kutaurwa nemurume wenyu. Murume wenyu haana kuramba munoziva kuti mainde murume wenyu akachidanga kutaura kuti handina chamundinouya kwamurini handikuzivi but abvuma pano akati nyaya ini dambudziko riripo ndire kudai handika saka takutsvaga way forward ka ndiye takutsvaga ndozvatauyira kapa ndo center handiti ndo mudzi handitika kutochimubvunza kakuti oraiti imimi wacho mainini munogona here kuzvininipisa izvozvi right now bamnini votipa final answer yavo kuti oraiti ini ndiri kudai ndo answer tiri kuda kapadapa but it is as if imi wacho hamusi kugona kutozvininipisa kwacho kuri kutaurwa hamusi kutogona. Handisi kupanzwisisa pamwe kuti handisi kugona kuzvininipisa vakoma. Bamnini vari kuti izvo bamnini vari kuti handitika ini ndoda kuti iwo zvininipise ndinewo baba vangu vakandizvara nditi vandakataura nababa vangu havandichuziri mukadzi ende havandidzi zvokuita asi pane exactly tokubvumbira naipapo handitika asi pane nhau yakataurika yekunzi chii mukadzi wako akonzeresa rufu rwemunhu handiti akonzera rufu rwemunhu kudaro zvinhu zvaamufamily manje haisisiri nyaya yenyu muri tu nemurume wenyu handimona imi makawanikwa mirai ndikudzei maini imbomirai imi makawanikwa chiteererai makawanikwa imimi that means kwenyu kana muri wekwamupofu hamusiri wekwamupofu pamwe makawanikwa kwamwoyo kuna baba mave wekwamwoyo imi handika makutongwa kwamwoyo imi ndokwamakutongwa saka kana pane nhau yekuti makaurayisa munhu imimi zvamakaizviri kunzi pane nhau iripo yekuti makaurayisa munhu handika muri inogara yose yekwamwoyo pasi handiti oraiti mukadzi wedu pane mhosva iripo iri kunzi akadai toni hamuchatongwi kwenyuku vana baba vekwenyu imimi regai ndikuudzei vana bhudhi venyu vaya vanongosumiwa havachina sei yakanyanyisa pamusoro popenyu hwenyu because mave uku ndokwamakarohwa muri kunzwisisa ipapo ndofunga ndopamusiri kunzwisisa imimi ipapo sisitineri ini handiti ndakarohwa handiti ndiri muroro wekumba kwavo handiti ndiri mudzimai wavo handiti murikundinzwa handiti ndiri kunzwai ndakarorwa handiti ndiri mudzimai wavo vaenda vanondisiya mumaoko ekumusha kwangu handiti mukuvanzwisisa ndabvunzazve nguva yareba ndichingobvunza mubvunzo mumwe chete munoyarini kuzotora mugarire pasi nhau sekundipomera kwamuri kundiita yes ndiri kubvuma ndine mhosva yacho yamuri kundipomera iyoyo ndiri muzirimanda handiti ndiri musungwa jeri racho sentensi yacho yeupenyu hwamuri kuda kundipa wacho iwowo inotowarini ndomira kumupindura pindura henyu ndomira kumupindura tiri kuti isusu handiti pakaitika ndizvazino kative nehama yako kuti yatigare pasi tigoenda kuti tine one word because kanzi ngaparipiwe tiatoti hakunoda ngombe dzakatika pasina hama yako zvaizonetsa mangwana ndizvozvo but hama yako hapana yakati yakauya handiti right ndobva ndadinati no isaidi kuti titire nhama yachika zvaramba toita se ndobva ndaenda kwavatete handiti ndaenda kwavatete ndobva zvadini ndokubva zvaramba handiti right ndobva ndagara 29 of course ndakadrega ipapo bvunzai mubvunzo wangu unoti hama yangu yakaramba ndeipi nekuti vakati vanoda zuva vazivisani chero kuchinzi kunoda kunzi ndinoripa kana kuchinzi kunonzi ndakaurayisa munhu kana kuchinzi ndine mhaka yandinayo havakwanise kutonga dare ari oga right chimira ipapo bainini nevamwe vari kutaura apa kuti mukadzi uyu anozvimiririra handitika nyaya iripo ndeyekudai baba havana kuramba handiti mati deti ndoramuri kudai mimi tiri kufambirana ndozvitusaura kuti chimwe chete wani deti iri ndonyaya yataunganira pano yekuti baba vataure kuti is he going to fix everything kana vachiti yes zvarini handiti imimiwo kana kuti vari kubreka kana vachiti vari kubreka zvarini handiti zvatamira panapa baba vakati exactly baba vakapindura kuti ndopamusiri kunzwisisa ipapo baba vekwenyu vakapindura kuti ini mhuri yangu ndinoida
ndakamusiya kwe2 years because of vakataura mareasons avo. Inini dei angabvuma kuti tigadzisane pakati nepakati nepakati izvozvi as it is. Handitika togara pasi, handitika zvinoreva kuti deti ratovepo pamwe ndinhasi kana ndimangwana, ndozvavataura baminavo. Togara pasi nokuti baba vakanga vataura kuti handitika ina ndikuchuziri mukadzi handiti enda ndikudzi zvokuita, but pane nhau iripo handitika yekuti dei tatanga dadi tanzwisisa tagadzirisa then zvoindira mberi. Zvinoreva deti titori padeti nhasi, ndo nhasi deti ramuri kudai, ndo nhasi deti ramuri kudai iroro. Handimaona mazvinzwa handiti mapanzwa ipapo handiti ini nhau yekuti ndiri kuda kuti nhau igarirwe pasi. Ingadai yakatogarirwa pasi isati yambone 2 years isimeri, asi nhau iri kukona kugarirwa pasi nekuti baba vake vakataura kuti nyange mukoma wake uyu akanzi akafona uyu asina kutenda kuti nhau igarirwe pasi, hapana dare riri kuzogarika pasi. Ndikadana sisi vangu kubva kuZimbabwe, sisi vangu vakauya kuno kuJoni, ndikatora hanzvadzi yangu yandinayo kuno nasisi vangu tikaenda kumba kwamukoma wake. Mukoma wake akati nandina pandinopinda, mudzimai wangu ndinaye. Baba vake vakamusendera message yandakakusendera iri Mrs. Mary yekuti zvoni kana usina kutaura nemadzikoma ako nevanun'una wako handina dare rinouya pakwandiri inini. Okay, apo manga musina kupataura pano ipapo, hamuna kupataura ipapo, ndosaka tatikuta naro nemi mamusina kurondedzera pano. Dei manga mataura kudaro aiwa tanga tiri kutofambirana nemi, but manga mapajamba dei madiaries mapopanzwawo here ipapo. Tarisina kupanzwa hapo. Okay, ndosaka isaramba tatakatsikawo madziro zvetikati aiwa imi ndimoramba. Hamuna kunge mataura kuti bamukuru vari kutaurwa kunzi chigarai pasi vataurwe, vakaramwira mhosva kuti ina handipindiri nyaya iyi. Then kana madaro manje aiwa takuchigona kuti move forward. Imi bamunini mukadzi ari kuti bamunini baba venyu vakakuberekai vakatidzokera kuna mukoma wako unotaura nawo, mukoma akati handipindiri nyaya yamainini ava because ini wangu mukadzi ndinaye. Saka apa tatisina kupanzwa apa pasitaurika iko zvino handika. Saka right ndo pane nyaya apa bamukuru venyu budhi venyu zvavakaramba imimi, saka imi moita sei? Alright. Ndoda kuti tidzoke kumashure. Iwe mira iwe. Ndichatama mumusha macho imomo. Mudzambomira iwe. Ndinogara kwangu ndega. Muri kundinzwa here sisi Mary? Tikunzwa. Ndo pakataura mashoko ekuti ini ndichatama ndinogara kwangu ndega nemhuri yangu. Alright. Ndakamubvunza mashoko ekuti tinotama toenda tinogara kwedu tega. Tinenge tichiwirirana tiri vaviri. Asi pane mashoko akataurika panhamo ari kutaura iye nhasi kuti ndo akataurika panhamo kuti vakati zvoni mbiya yanga yakanyorwa kunzi ningi zvakati zvese zvakutaura kuti panhamo mai vai vakazotaura vakati izvi ndainyepa izvi ndaizodai. Handiti mukuzvinzwisisa? Saka ndopa ndakamubvunza mashoko ekuti alright, watiwo uchatama unogara kwako wega, what is the way forward yawaita from there? Okay, aiwa munona majesisi manga maticonfuse pakuti nyaya yacho manga muchidambura atihawisisi tatongofamba nezvamamutaura imi because tinenge takateerera. Bamunini nyaya tadzoka back kwamuri. Mainini vari kuti imi makambotaura mukawirirana kuti imimi hamunzwi zvokuita mukoma wenyu waramba kuti mugarire nyaya iyi pasi sekutaura kwamamanzi nababa vekwenyu muite nababa venyu muite handiti mukati makunovaka kwenyu kure. Alright, mirai muone zvinhu zvinoitika nezvekudaiso. Maki yangu nderambamona. Pane munhu ari kutaura. Aiwa ndivo vanenge vataura havo nevamwe vanhu vataura navo. Ndamomira. Ndiende kubasa because nguva yangu yekuenda kubasa yakwana. Alright. Enda maona nyari pana. Nyari pana pande kudaiso. Taura henyu mami. Nyari pana pande kudaiso. Inini ndofunga amuna kuti magrudges anotakira pakuti boss mukadzi wangu naasawira vake vakamboita kuchiexchange namashoko handiti zvora izvo kuti tichenge tambogadzisa iyi akambodini tokumbega kuti mukoma paya pamukuru pa zvakadini zvakaresa hatakuzviziva handiti then tikagadzisa iyoyo then toproceed. Saka ini zvandiri kuti inini iye musoro wenzi December panzi vanhu vava kumusha handiti iye paanouya ndinoda December auye kumusha uko akauya kumusha ka ini tena ndinodini ndinomutora kuharare ko handiti ndinoti ndatesa kumusha vanhu vose vakaungana vanhu vauya
ende ndinoti imi mose makadaiso mukadzi venyu munavo imi indangu ndi ari musango saka nyaya idini inogarigwa pasi saka inini ndopatoda dheti manje maini ndopari kuti inini zvichaitika zvarini kuti muchazozviita zvarini kuti imi muchigara dare racho pasi ndiuyewo ini nyaya itongo mutongo wacho uchipfuura December anovhara rini December panongovhara chete December vanovhara rini December hanzi mainini munovhara rini para December mati hanzi December muri kuvhara musi wani iye anozvizati basa rangu handina date. Okay, so hanzi December ndopana ndafunga kuti inini muye kuno December iye akangondipa munozoti sisimeri makangoronga date kumba kwavo ravasida kugarira pasi iri vakangoronga date kumba kwavo ivo vapedza kuronga date kumba kwavo vonyanya date kumba kwehanzvadzi yangu vosvika vamudzati musi wa25 December tiri kukudai kudarire hanzvadzi yenyu. Okay, all right. Chero ndisina mari yebhazi inini mukunzwisisa shoni handinoziva inini chero ndisina mari yebhazi chaiyekurende yekuzimbabwe mira iwewe wakadaro ama nyaya ikai ine maset pieces ine mapiece handizvi saka izvezvi pane nyaya dzakawanda dziri pahold handizvi saka ndikuti nditi ndokupa actual date ndinoti iyeka kana akangouya chete uko akangouya chete kakuka ndinodini ndinopa vakarakwa kwakwa handizvi nyaya yati ichigadzira handizvi even madhezi edu angona kuti vakati kubva musi wa20 December kusvika musi wa30 December musi wa31 December handizvi saka period yenu vakadini tokwanisa kugadzira nyaya dzedzika because just matter of hours ningagadzisa hazvimbodi nguva yakamboreba handizvi saka imimi bamini saka ngatingoti muri kuti chitaura zvaDecember saka toko December maybe kubva musi wa15 kusvika musi wa29 nyaya iyi munenge mateigadzirisa kai iye akangouya chete kakondova ndichinomutora ini ayo kuuya isusu ndo basa redu zvokuti timekesha kuti mainini vodobuyako todovaisa mubhazi kuti vauyeko kuti asi mimi tongoti imi kubva musi wa15 kusvika musi wa29 imi mainini vochinda kune hanzvadzi yavo imi mochinovatora fomali sekuvasiya kwamakaita December pana January mochinovatora zviri fomali kumba kwavo kuti tano mukarahwa tisi tadzoka pano takasiya mukadzi pano nyaya iya ndakuda kuchigadzirisa manje mochinoudza vekwenyu kuti aiwa zvana mukoma ndakuchiuya nemukadzi uya pano nyaya ichitaugwa muchitenga kuita sefamily saka imi mati 15 to 29 December handiti indonyora pasika kuti ndindikozodzoka ndowisisa kuti zvakaita here zvinizvi musa 1 January that is kana mwari atichengeta 1 January 2021 munotifonera bheki ndobva tinita dini magadzirisana alright no problem asi mukadzi wanyu muchiri kumuda inyuka ndinomuda chaizvo but imbogara naye pasi tinombonzi murume chii unofanwa kunga zvise pasi unditeerere ini kwete kuti makura tinza neneni hazvidanzwa hauna chaona pana chinobuda zvise pasi okay iye manje ndati makuru tese neni manje ndichallenge dzimwe ndirezira voice futi ndati alright saka imi mainini tozokudai pachina panapa toga pasina varume tiri vakadzi toga tichitaurirana toga tichibasirana kuti how far can we help each imimi musi wa1 kwai munenge mado yekumba kwenyu saka iyo yalula mune motoiwana dhondiwati musi wa1 kungoshingirira pasara 6 months chete hanimona ndakakoka makakoka wakatokoka ka imanini mteta mimba imi mteta mimba mainini kwaida hai ndakatokoka nabamnini zvakaoma saka imanini mazvinzwa here munoti kudi dai kushinzi hakuna lockdown mabhodha akavhugwa tadai toti imimi pamunogona kuwana kutora 7 days muinde kumusha maita sekudaro paholiday iri kuuya zvino nenyaya yemabhodha akavharwa handitika chokwadi ndosaka vati maybe kuda December kuti vamwe zvinenge zvapfuura zvecorona plus ivo semunhu kuchikoro vanenge vavharawo kuchikoro mosangana kupi imi muri kuharare ivo vari kumba vouya kumba voripa mukwitsano votora mukadzi kuendwa kunyaya vakoma tiererese ini nditiereresezve zvekuti lockdown kana kuti handiri mukuzwa iye ari kutaura saizvo zvanditi ndo mashoko anondiudza ini kuti ndokuda ndinoyandokutora asi kumberi uko kwacho ndokwa
asina breakthrough yekuti akwanise kutaura nehama dzake akwanise kudzipoisinza iye hama dzake because muri kuona sitimeri nhau iripo zvese zvamuri kutaura zvose izvi zvose zviri kutaurwa nyange nezvaari kutaura zvose izvi anofonerwa nehama dzake achipiwa zvipomerwa pamusoro pangu zvasina chokwadi nazvo. Imi bamnini ini ndiri hangu munhu oraita maini ndakunzwai bamnini muri munhu wechirume ina ndikwanisa kutaura nemi muri munhu wechirume indokumbirawo kuti nepemisheni yenyu kana zvichiita tapedza pano ndichapa umwe munhu namba handichika ndichapa vanonzi Joshua Maponga vanambotaura nemi vaya namba vari pano zvavo vakateerera vamaponga vambotaura nemi 1 on 1 semwana wavo pachirume vambokudzidzisaiwo kuti muzati ini tinobva kumasvingo imi ndadohwa kuti muri kumasvingo munoziva kuti tine mbiri yekunzi kwai varume kumasvingo ane mbiri yekunzi kwai havaiti vanotonga vakadzi vanoita bullying vakadzi vanoda kumhanyisa vakadzi handitika but truly speaking ka hazvisiri izvo ndofunga zvaitwa kudhara handiti ndofunga ndopazvaitwa anomaona so kuti mumbotaurana pachirume mumboudzwawo kuti imimiwo mumba hazvino kuti kana manzi muri bhuru mumba menyu kana kuti makakoka handika zvose mukadzi munongoti jambu obvunza kuti hawo hai marriage is all about compromising. You sit down and you compromise kuti aiwa mai mwana muonawo point yamai mwana muonawo point yenyu handika muona kuti ndezvipi zvinoita muchionesana kwete ngoti kwai nokuti imi makapfeka bhurugwa saka imi ndimi moga munongotonga marriage haitwisa izvozvo ende hama zvakare handika apapa hama tiri kudzipinzira pakuti pane nhau iri kutaurika apa iripo panga pasina zvenhau inhangu ndaitoga ndakudzai kuti haiwa ka marriage is for 2 wechi 3 is a crowd handiti imimi nemukadzi wenyu taiyamada handimaona gone are the days ekuti marriage yangu inotongwa nehama inini handiti kamaona even vakawanda kuti mere hama inokudza kuti chakati asi iyo ine mhuri yayo ine mukadzi wayo asi nenge chida kondolamba mako iwe kuchiita so ndosaka muchiona makaiza chiwande kuti nhasi kukanzi mukadzi afirwa nemurume hama dziya dzamakatendera mukati meupenyu hwenyu muri murume nemukadzi kuti dziye dzikondrole dzinoyadzotsvaira everything izvi zvehama yedu izvi munhu wedu hama yedu yafa mukadzi usara asina kana pekutangira navana handimaona because tinenge tagatavakatendera mukati meupenyu hwedu vanhu ava handimazviona so mumwe nomwe ngazi yeboundary yake dziri hama saka ndinotenderewo kana muchibvuma hazviitwi pajekerere izvi kuwhatsapp muri 2 muchingotaurirana vachipota chikufonderai newhatsapp calling handitika muchitaurirana zvenyu pachirume isu mainini mosiyira kwatiri toda kutomboita china chamadzimai pano timbobvisa varume vose timbotaurirana samadzimai kuti how best can we do it handimaona hatirevi kuti tinogona asi tingabatsirana sei tisachi mazano pamwe chete because aenda semudaisi marriage yenyu iri kutonetsa yoga izvozvi handimaona imarriage dzakatowanda but vamwe vanenge vasina magatsi ekuti vabude panze zvaita mukadzi wenyu kuti auye amire pano timboonesana because mazera echidiki mazera ariko mazuva anaya anenge achiti handinzarwo ini ndinoziva ese ndine ese shiri ngaibvute rekeni handimaona vachidaro hameno rege ngaitambiwe handimazviona asi soka takakura tangatsinga zvizi zvinhu izvozvo ende mamarriage aigona kulasta kusvikira vanhu vaparidzaniswa nerufu handimaona zvineko zvinova titi for tati murume akakuita rege nenoondorova rege zvatosiyana handimaona toda kuti timbotaurirana ipapo saka imani titi munotenderawo here kuti ndipe baba namba dzenyu vagokubataiwo muchitaurirana isu manini havanetsi imo pano takazara izvi tiri almost 2000 pano patiri takatahedu nemadzimai tichitaurirana because tose totoda maleseni iwaya tose tiri kutomada maleseni iwayaya. Okay, iwo vanongondipa jeje vanenge vari free then positivese yangu inoneza ndinovatire panenge pane network. Alright, no problem. Ndinongotaura navo mucommunicate munotaura namameseji zvenyu then mozoronga moga kuti mungataurana zvarini. Saka imi manini mafaraka moti neimwe mochifana kukoka handitika nyere iya ye2 years mochifana kukoka kwa izvo kubva musi wa15 pamunongovhara imi muri kudiwa kumusha motoenda kumusha magara enyu munotaurana pawhatsapp ende mainini imwe nyaya isiyana nekubhuroka murume wenyu muri kuSouth Africa yari kuZimbabwe musabhuloka murume because munoisa pfungwa mukati memurume dzekuti pamwe pane zvamabhulokera kuti muite handimaona musabhuloka but like kuti zvakafanana kupa example yekuti uone kuti zvimwe zvizotina sei izvozvi lockdown inei dzatanga lockdown iyo inei ndakamutsanangurira chinhu wani inini am the mother here my responsibility wose ndini ndakamudzana kati ndokumbira udze vako vanina vako kana vachiyakumba vakangouya vari maoko handisi kuti ndinonyima muchekudya asi dzimwe dzenguva ndendisitori nawo asi vakauya ndikasavabikira vanokufunga kuti ndovanyima chekudya akazotaurirana nawo ndataurirana nawo kwanzi howo makasi mbomire makadaro
mina ndipedze kutaura mina vakasvika akanikumbira kumira vezogara kumba kwenyu lockdown inei ndakamuti uya akauya munin'ina wake after all futi vachimudza kuti inini ndinoda kuvauraya iyeka asi hama dzake ndinodzigamuchira dzichiyamba mangu anoti ndisingakwanisa kudziuraya iye vapedza izvozvozvo ndakamuudza ndikati mauya mungu amangu lockdown pana kwamuchaenda vakati ndoda kuenda kunotora pasipoti yangu pamukomo ndakavaperekedza nemotikari ndakaenda ndandotora pasipoti yangu ndakauya nawo mumba vakati ndoda kuenda kujimistini unotora mari yangu ndakavaperekedza nemotikari ndakaenda kujimistini vakanditora mari yavo vakadzoka mumba vapedza 2 days vakati ndoda muri kunzwisisa kana maenda pretoria mataxis amuri kutora up to pretoria you can go but never come back until lockdown yapera because I've got my kids here I have kids to protect corona iri kufamba nemuvanhu saka mine nema up and down yesamuchaita I don't want to bring you to bring corona mumba mangu muchizozadza vana vangu vakataurana namukoma wavo kuti ndiri kudzingira munin'ina wacho kuti ndisave ndichihura okay right bamineyo mandikupindure iwewe nabamnini vako murume wako uyo handiti ndiye munogadzana pachenyu imi munati anaona ngachiri mwanana but pokoza apa mini mona pane choda pa mukabuda zvizoita zvakadai unotaura naye mune zvakanaka kuti zvinote zvekudzinga munhu hazvidangu inoda kuti uve nerudo kuti zvakakozi mangwana usanzi wakaipa mangwana ndinoda kuti ndizvida kwavhoite ndanofona papa kumvunda wakadzingwa naye akakudzinga taura zita remunhu akakudzinga mumba I just told him that if you keep on uchitama up and down in this lockdown 21 days that everyone was sitting mumba vanhu vaibuda masocial services chete muri kunonofambirei aiwa asi chimwe chiripo bamninika marriage yenyu ine vanhu vakawanda mukati and this kamwe chagara mine maproblems marriage yenyu has got too many people inside dei mambozama kuti marriage isaite vanhu vakawanda kudai because marriage ine vanhu vakawanda guys bamini mbozama yekuti marriage yenyuka ndeyenyu nemudzimai wenyu yapinda vanhu vakawandisa marriage mukati yazara vanhu marriage umwe nomwe anongokudzai chaada ende imototeerera uwewo yautaura chakadai moteerera marriage haidi kudaro ringabuda zuva rigavira rimwe dzimwe nyaya asi nyaya tatafambira iyi ngatigase nyaya dheti iri zviri zvakabe negwara izvo zvimwe zvimwe zvakungodingati izvo mozotaurira nawo mogaba mini mjudzi wawo hama dzawandisa mukati muchidi saka isu dheti redu tava naro kubva musi wa15 kusvikira musi wa30 inini kana mwari vatichengeta musi wa1 ndombokuregaika muchidla new year ndozofona hangu musi wa2 ndichibvunza kuti ko zvafamba sei zvaita here inangu handidi kuziva nyaya yenyu kuti yafamba sei kuti zvichichaitika nechidangozoti aiwa tava tose zvakazogadzirisika zvinhu zvakafamba aiwa ndoziva kuti basa redu takaita asi imi ndodagai ndimbokubvunzai mose muri 2 imi hangu ndimbobvunzawo semukoma wenyu imi pa2 years mibamnini imi zvitoko 2 years and 6 months saka musi kumbolambasta haimani mbomiraitiwe bamnini manini handimoni hama yenyika yakanondiza chimwe chikoro and I'm sorry to say this ndotozvitaura because inini bonyero ndakadoridzidzira ndinaye mumba ndadoadhiti kuti handisi kana kadoya ndichita sei saka makutongoreva bonyobonyo straight ndodindinakira zvokuti bamnini munonakidza musingaiti kuti izvezvizvi ndikanzi HIV status yangu kazvati I'm positive ka zvikuda kuti ndiziya bva nepi because menu but mukushandisa maoko enyu matopedza nazvo ko imi mainini imoimi mainini makuitawo 2.5 muri kuitawo ipi imi
vaida kupinda vakatendera ivo baba vasvika makadi kana vakati vachauya bamnini kuda kupinda mumba saka vakavatendera ivo baba vacho kuti baba mnini vagotichengeta saka moda kuti walula kulamba stora bamnini makamirira papa ndingapa ndozvo vakataura ivo baba vekwenyu vabvunzei varipo kuti lamba stora ina mai nabamnini nokuti vanotenderera kuti vanhu vapindeka mumereji mavo vachitonga pane zvose saka nine baba mnini vanotondichengera because vanoziva kuti pamwe ndinozoenda kunze ndichinokuwa saka ndovadauaa samana yangu dzimwe chiki dzandinadzo ndinokuti mati kana ane nzara ane hasha shuwa mose henyu mose muri 2 henyu mune chiki nokuti mune njara mose muri 2 magazi yakaloda handikuona musi woyo kuchitiwa mwana ini handikuona kuchimira zvakanaka ndikuona tichitoita baby shower next year apa mainini muri kuzviona sei aiwa guys ndoda kutenda ndofunga maini nakuenda kubasa manje makusvika kubasa ayo maita basa aiwa ndinotenda chaizvo mutupo ndiani ndima moyo aiwa jewa tirandu vane ganda remvura vane ganda remvura muoni kutsukira kudai aiwa ndinokutendai bamnini ndizvozvo handitika aiwa tinokutendai mauya pana pachuwa matipawo nemiwo mainini 6 months dzichakuitira ishoma because pave nehope makuziva kuti patagwa kusvika apa imi December kana wosvika paya handiti kuti obazenei inonzi chii inonzi Sisimelis Diaries inonzi Sisimelis Diaries then munongondinyorera this because handine hama dzengu dzinofesa maproblem akada seiwayazi asi ndogona kuwata kuti hani ndakambotenda kumunonobatsirwa apa vanouya tovabatsira matibhabhatidza ndizvo zvitakubhabhatidzai saka ini zvakanaka stereki zvatichaita nezvekudai ini charamba zvangu ndichingotaura nemi asi ndichapavaya nhamba yavo inini zvangu pano neapo vanini gadzirisai kati chingoonawo mainini zvakare ndine nhamba dzavowo ndakatodzisevha techingotaurira nawo kana December yawosvika ndonzwa kuti mainini vari kusumuka rini ndichikudzaiwo kuti amba munini mainini vakati vari kusumuka musi wakati chero muchiziva kuita kuti mudiyu musaidhi kwenyu mudiyu moita izvi zvehama maoko izvi zvehama maoko izvi moita zvishoma iko zvino makuwirirana munogona henyu kuita zvazvokuita pamafoni zviya pamafoni pa ani munozviziva zvepamafoni ka zviya muita zvepamafoni izvi kutara pafoni aiwa kuita zvezvemavidheo call muchiita henyu zviri pafoni makare hachatiti but ndasi ndinetimbodisiri kweza but yosvino hachati kutumira ndinokutora mavidheos aitakambodoti but hachati maimbotumigwa mavidheos vachiita ka mirawo but yami panhau iyo yamuri kutaura iyoyi taiwirirana tichitaurirana zvose ndaida kuita chaicho ndaivaudza nomusidakativaudza ndakati ndakuda kutengerai baba mnini vakabva vatositeka vakatinga ndakambomunhonga madziva aimboshanda kuneimwe chikambani chinokuchaiva chiri kunoku zvaita saizvozvo sahwira wangu uyauya aitoshanda kubasa rakafananira vaishanda vakati unongoziva chisahwira zvinhu izvozvo zvinowanika kubasa kwangu sazoni vandatoseka ndikati augoya nazvo munhu yakauya nacho auya nacho chinhu chechiya vachatetavhatati chishande chaona chakatotofa here hachisina mabhatiri hachisina chiti ichocho chinhu chekuti muite boga ichi chekuti muite boga ichi vaita saizvozvo chinhu cheche chakabva chazochengetwa mumba maasahwira vangu apa rufu rwazoitika handiti ane mashoko chinhu cheche chakazobudiswa chinzwe chinhu chavanga vachizoshandisa chakazodai mashoko ekungonyeka anoevanhu anenge ndomira kupindura imbomira ndimbomupindura munhu mira ndimbomupindura tete mira ndimpindure wakateerera zvatinoaspaya mubhedroom medu handiti zvatotaura mubhedroom medu hazvitava kunoenda chinokuza the next person because mandiudza iyo wanzongodza munhu the next person ka achause as a tool against you zoti vanogona kwaiva kuti vanondida ndoita sei
wadza weakness yatinayo andizve saka zvimwe ndiyatane dzizimwe haufaniri kuti ngochizvitaura kuvanhu ndizve tiri vaviri upawisisa zvimwe ndazvitaura hauzvasipai kuvanhu ndizve tiri vaviri pezachazve tiri vaviri iwo zvoenda kunasaura kwacho zvanhu zvakadaro zvirigodini unochondifumurawo nechondifumura ndotindikazondipfuza dzemutokona kuti ndogona kutozviramba pavanhu wandifumura ndaitaura zvaplastic man saka chamakahoisepi chinhu chimaininivi chakatorwa nevanhu vakauya kurufu atengai chimwe handi zvirimo here mutaundi mutengai chimwe moisa mabhatiri handisi vanenge ndoplastic man vanenge vachiti he nokuti munhu azohura vanoda kuti munhu akuhurire nemunhu kwete kuti munhu akuhurire naplastic man saka chinhu saka pamwe murume yazvaireva kuti kwai nzira inenge yakafambiwa pamwe chinhu chine chaidi kufamba panzira ndicho chichi chidhildo ichi amhenowo mumba mawemo muini zvemubhedhu mao ndaisazoziva zvinoenda mberi most of the time handikunyepera izvo 6 o'clock ichichaendaamutendera kuti ashandise ndakamutendera kuti ashandise makamutendera makagona nokuti akasashandisa unoita sei makatogona mukati aiwa tengako chinhu chicho chichi zvino imi dambudziko rinenge riri kwamuri imi maininiwo mumbota muchita mavhidhio call muchiita zvinhu zvenyu muchitaridza bamunini kuitira kuti zvinhu zvavo zvivarerukirewo makanga mazvirega panguva yacho nokuti makanga madii makanga makakonana zvicho tagadzirisa akasaka nhasi usiku zviva kutotanga nhasi chaiye zviva kutotanga nhasi chaiye handi muri murume nemukadzi nhasi chaiche muva kutotora vhidhio yenyu muchiita zvinhu zvezvo zvamunenge muchiita muchitumira baba handimaona baba voitawo yavo muchitumirana handi muri murume nemukadzi kaima musi girlfriend boyfriend handi mazviona saka kubva nhasi zvinhu ngachitsve pafoni ipapa pisai chinhu kundimirira December oraiti zvakanaka iba mnini maita basa mainini masvika ka oraiti. Thank you very much mainini. Totaura kana murume at least murume nyakuda mbobika bika kuita zvokubika. Saka imimi chisvika ikubasa tichataura mangwana kana madzoka kubva kubasa. Asi zvanaka nasi musakanga mukuitira baba mune wifi kubasa uko. Musakanga mukuvatumira zvinhu zvavo. Aiwa munovaomesera kudaro muzovaomesera ipotai muchingodaro muchingomirirawo kuti December aiwa zvinoita teti tichingopushawo nekusaidi. Awa tinenge tichitaura navo nekusaidi ndiwari taduchapa munhu mukuru so achatanga kutaura navo kubva mangwana chai. Alright iripo mainini moshanda mushi sharp sharp. Right guys, iyo ndo nyaya tatinayo muzara nhasi. Mainzwa ndichika makozi atanga kutofoniwa varuda kufona varigaitiwe zvedu. Hello kola hello avasi serious vanenge masomalia aya anotumira vanhu zvinyadzi. Right, kana vane vari kuda kufona guys, kana pane vari kuda kufona guys vada kufonawo vachingobata nyaya iyi tongotora 5 callers chete tagarisa pano 5 callers chete then timbonzwawo pfungwa dzenyu kuti munoiona sei nyaya iyi then todi tovhara zvedu show. Asi at least guys madiaries tose takwanisa kubata nyaya iyi taita way forward handiti tanzi December tave ne way forward tochingomirirawo December kuti asvike kuti manini vapuwe zvinhu zvavo zvavanokodzerana nazvo plus punishment ichipera vadzokere kudi kumba kwavo nomurume wavo nokuti murume uyu unenge uchiri kudawo mudzimai wake hatizivi tozongoona December kana Mwari vatichengeta tichinge tasvika tozongoona kuti ndizvo here kana kuti hapana chiripo handichika at least tashanda tose takwanisa kuti tiumbe tibatanidze vanhu plus answer tiiwane anditika ndokuti answer tiwane taiwana answer. Right, regai tinzwe kola vari kufona ava kuti vari kutowo kudii. Kola hello ndiri right kanjani?
first of all munhu anofanira kufunda kuzvininipisa especially nenyaya dzachona dziri kubuda dzisi nyaya dziri straight and anotova nenakire kuti murume wake anotomboita stand nyaya achiti tinokuda ndonakira ainaro but munhu anofanira kuzvininipisa hafanira kuzviendera pamberi kuti iye ati anoziva kana kuti angoti ndinobvuma mhosva iya chiri kudoita munhu anofanira kudzidzisa mhosva yake because ma-accusations ari kuuya aya asi ma-accusation ari nyore kutonga pachizezuro chekuti chipo kana chichitongwa pane rufu panofanoita kuvaka paita kuvaka nesimba racho pamusoro peguva iroro ka inyaya hombe kuti imombe nemombe dzichabviswa ipapo avo murume wakewo vanhu vachanobvisa futi vachanoripa kusiya kwavakamboita mukadzi uyu ya ndizvozvo azvisinyore kuti vachangoenda vachikonobvisa vanotoripa obvious pasina kuripwa vanofana kutoripa vozofumudzana achezvaro ende havangagone kunogarisa dari mwana wevaridzi pasina hama dzake saka vachatanga varipa vozonogara dari nemukadzi wavo saka inenge chandikuona pane mukadzi uyu chekutangisisa ndazvinini haiti yakawandisa shamwari yake haisi shamwari yakanaka because kana shamwari yakambovuma nekuti yake iri panguva yakaoma ikamusiya ari under the bus why is he still staying kuti ati iye shamwari yangu yake yakanaka tisawira wangu aithink anofana kuziva shamwari dzake anofana kuona afana kuziva shamwari because this is not a good and neyangarimo munhu akatoteerera zvemurume wake vaiti vodzora mabreki pashamwari dzapedza but munhu akati tine gogo wakaitwa kuti hatidi kuteerera kana tichiudzwa shamwari dzako dzazodai techida kuti vaitwa sensani kozoitawo hama dzemurume dzada kucontrola mukadzi too much for what I don't know but kana uri kucontrola makanyanyisa that's too much inowa kusemukadzi atiokutongwa kudaro nehama dzemurume atinoa but I like the idea wekuti vasotaurirana wavoko kupedzisira but padecember vazisimeni nemiwo madecember hapana kuti tingaita sei because chero kana kuti timangwana vanoenda nekupi iwo mabhodha akavhara nelockdown idzi necorona ka aite zvazvo bati dai mama dzoroka aiwa kabati ivo kana vakwanisa kugara 2 years vangatadza kuzomira 6 months achita hazvo kuzodaro izvozvo apapa but kuti december alright kola maita basa regaitise vamwe tinze kuti vamwe tikudi mafoni achari kuwandisa panapa. Thank you very much. Right guys, kana mafona kakatei 2 minutes plus ukanzwa kuti pane umwe handitika please imbopa vamwe varipo mukana vapedze kutaura uzofonawo handitika kana wanzwa kuti pane umwe munhu ari paline iwewe wobva wadi wombomira upe mumwe munhu mukana apedze kutaura then iwozodi wozopindawo handitika kutite order handiti kola hello muri sei kola hello kola hello kola hello ndingachene mafoni anenge ari kumabackground yode kana muchifona try kuti kana wadairwa udzime foni imwe inenge iri kubackground handiti dzimaiwo mafoni anenge ari kubackground uku hello kola hello maswera sei Sismeli taswera maswera sei taswera ini nangu ndiri kungoda kungotaura mbichana ndingoti gaga ndiri kutoona kuti vanhu vese vari kutoita pressure chaiyo nangu ndandiri kuda ndanda kungotaura namainini vedu ava vanga vari papa mainini vanofanirwa kuti vazvininipise vozvidzorawo
nepamusana pekuti murume ukada kutoenzane naye vanobva vafunga kuti pamwe wakundidherera naipapasi kuti vari kuti ava ndo vari kushanda ndiri kuchikoro saka hama dzinenge dzaakufurira murume kuti uyu anoshanda anodai so saka ari kukudherera saka vanenge vakumutongera zvekare baba ava ngavasabvume kutongerwa musha wavo nehama. Hama idzi dziri kupindira dzichida kutonga musha ngavarambe kutongerwa musha ivo nemukadzi wavo ngavagare pasi votaurirana vowirirana nepamusana pekuti ichokwadi ngozi iripo kunyange munyaya iyi iripo iyi vakatoinvolva plus mbiya yakaonekwa iri mumota mavo saka nekutaurika kwazviri kuita it means kuti munenge utori wadziya moto wembavha you are in it. Saka vanotofanirwa kuti vagadzirisa nyaya nemurume wavo kuti ngozi isazouya mumusha voenda vanoripira kuhama dzeuyu mufi vopedza nazvo ivo vowirirana vari tu nemhuri yavo nemurume wavo hama dzese ngadzibve kubva kumurume kusvika kumukadzi. I think izvozvo ndozvitori nani. Thank you very much caller. Thank you very much. Okay, right, 3 more calls to go. Then imwe I think zvatinozoita ndezvekuti toda titombofanwa kuti timboita china chemadzimai panapa tichitaurirana chemadzimai nemadzibaba china chemadzimai nemadzibaba tomboita tose pano madzimai nemadzibaba china tichiudzana pano tichitaurana tichinyatsonzwa kuti zvinofamba sei. Kola hello. Right. Rosalini ngangoti akwanzi akuna ngozi maybe there is more to that. Remember kuti munhu angauyi pana chitara kuti takaenda kana ndakaiplay the party muzvinhu zvakaitika but behind the scene iye chokwadi anochiziva ngozi ndo iriko guys musanyeperana kana sotosangana naye but ngozi iriko. Kola hello. Yes kola. Ini zvangu ndatingoda kuti kumusikana kumukadzi uyu family iri kuda total control of this woman. Mwana wavo ari kuita mustudent akagara uko asi kuchengeta mhuri imanipulation yefamily ende vanhu vekumasvingo indobva kumasvingo vanhu vekumasvingo vanoda control. Ukakuita kamisteki kako kekunzwa zobatwa nekakari kari paiende paitika nyaya ichozvo ichokwadi vanozviblow up kuti chiuya tite chivanhu nekuti kune madhara ari kuvillage wakagara asina zvekuita chiuyai huyai tite chivanhu tigadzirise tite sei mukadzi uyu kana akazvisungirira nemukadzi wake aihura has nothing to do with mukadzi uyu iwo wabatwa wakabata kakari kako ndokakusumudzwa nevanhu vekumusha kwenyu kunzi uyatoti ende paita mapostori vanhu ivava mapostori ivava vaiprofita makadzi wanzi mai vatatelishasa havadi mapostori iwaya because vanoputsa mhuri vachataura tunhu tusina kana basa vanenge vane zvemuinside zvavanzwa kunzi panzi pawanikwa hari pawanikwa chinyi ivo vobva vatora advantage of that vachitaura zvinhu zvisina kana kumboitika. Vari kuda family iri kuda total control of this woman. Saka meno murume wacho mangomunzwai kuti ganyabvu anogarika naye sei munhu akadaro amen kana achida kudzokera ngaadzokera agadzirisana nemurume wake zvamati come January 2021. All right. Thank you very much, caller. Thank you. Thank you. Nyaya yengozi guys nyaya inonetsa but what I will do kana chaedza vanhu vakuru vanavaponga panapa vaiva kutaurire kana kuti nchambokuti one day anditi kana aripo guest anoda kuuya zvake ambotsanangura nyaya dzekumusha kwavo dzatinoti ngozi dzese dzakapedza vanhu nekuda kwemunhu akafira mumusha imomo asina kuurayiwa akafira mumusha auya anoda kungoeducata vanhu chete munyatsozvinzwira muri kuti ngozi hakuna ndopa muchaziva kuti ngozi dziriko Kola hello. Hello. Muri right here? Musha muresa. Ndiri right. Tudatora na Smiley. Muri kutaura taura yenyu muri pashow. Oh, okay. Hi Smiley. Ndikuda kutaurwa namainini vabva apa kuti nyaya yavo iri patu murume uyu ane problem wake yekuti anoteerera hama dzake dhoo yake
yekuti I think ipapa anotoda maybe kubatsirwa naamaponga vacho kuti aite sekunga necontrol nemhuri yake ipapo pane dambudziko asi mainini hai big problem chaiyo yekuti chinonzi murume shuwa havachizive murume wacho abva adzoka futi akaita kunge ndiye atori submissive anenge anotovabindawo saka mainini vanotoda kudzidziswa kuti vaite sekuteerera murume murume wavo I think hama dzake dzinogona kunge dzine problem but I think hama dzatozopindira dzaona kuti mukadzi uyu kauyu ari kutambisa bhora hama yedu because mainini savaona vari fast taura pamuromo vari fast havamire ende vane answer for everything so ipapapa is wrong mashamwari avo akatowanda menoti vane mashamwari mangani kune uyu wembiya uyu wekufirwa nemurume kune uyo wekuendwa naye kubhora mheno saka nyaya dzekuti dziri kungorivhovha pamafriends mainini ngavangoita semunhu ane vana 5 vari kuita kunge musikana abva kuroorwa nhasi asati akunzwisisa imba apa munhu azadza imba mainini needs to be focused kuti imba chii marriage chii ndikuda kuvakana here nemurume wangu kana kuri kuti she has made up her mind kuti imba havachadi ngangabva vangosiyana havo kana nezvekugara matarizvi a waste of time if she has decided that she wants to go back kune murume uyu she has had 2 years dzekureflecta vachinyatsoona kuti ndoda kuenda kupi nelife yangu murume uyu ndomuda here ndiye here anopodzerana nemastandards angu kana vachifunga kuti vo vane mari yakawanda murume uyu nothing ngavabva vangosiyana naye vanga vatopesana kapa 2 years separation is a long time she can just move on with her life vosiyana nemurume uyu but if she wants a marriage back ngavawirirane nemurume wavo aitiri murume wavo kuti azoenda kuhama anyanyozimberana nehama ka anenge atoona kuti mumba macho ndiri kuitwa chiseko uku kuhama dzekuseka kuti ona mukadzi wako obva aita nowe murume uyu ivo vakanyatsowirirana nemurume wavo voratidza vanhu kuti ini nemurume wangu taahwani tiri kuwirirana asi murume ambomhanya achidzokera kuhama dzatoko ndo maonero hangu regai ndipe vamwe chance yekutaura. All right, thank you very much caller. Thanks. Okay, bye. Bye. Right. So guys, ndizvo zvaizvo nyaya kwese both parties hadzine era asi vanoda kugadzirisa anzi pavana 5 still doing ari vane vana 5 3 ndeve mudzimai ari yega 2 ndo vavakaita vaina baba pamwe chete handitika saka vana all ndo tongoti vese kai 5 because murume mukadzi akawanikwa ine vake 3 murume akazosvika vakaitawo dzavo dzamo vavo vana vaviri handitika so vana vavo i5 so guys ndo nyaya iripo handisi kuziva I think ndaneta guys tagarisa panapa tinogara panapa 3 hours ndakutora one last caller tobva tapedza zvedu caller hello. Hello. That's a cute baby there pa profile penyapa. Caller hello. Thank you so much. Taura yenyu. Ini ndotaura kuti zvoni tangoza apa ini naandatendi kuti zvinhu zvakuitika in the spiritual world guys saka mushonga unobata pasina chironda here kana mai avari innocent ngozi ingauye here panhari innocent because zvinhu zvakutoitika munyika yemweya. Then the other thing is that amai ava mashamwari shuwa munhu kana uchinge waroorwa uda kutamba chii chaunotamba and I understand kuti murume wako ndiye ashamwari yako nevana vako. Then the other thing madzimai kana uchinge waita mari tiri kuita kunge zvinonzi mari ichakupa even lula wakutanga kutoandamaina murume wako kana waita mari mwari vakublessa humble yourself and love your husband because there are certain things that money cannot buy you. Then the other thing hama ngatizive kuti zvoni iwe utori hama kwawakaroorwa ivesenge mburi hama kwawakaberekwa ngatisanyanyei kuda kupinda straight mumarriages evanhu. That is all I have to say. Chokwadi good points there. Thank you very much kola muri mhoresero chimwana chiri paprofile picture penyu. Thank you. All right, bye. Right guys, I think zvanhasika tsakwana
taneta guys ata 3 hours tipanda kudzenga tine masainus flu chando cha weather yachinja kuno saka zvinhu zvacho zvisina mira mushe ndashingirira kusvikira ndanyatsa kuti mira ndikudzei the importance of listening guys. Imimi madiaries mune dambudziko rimwe chete munomhanya musati manzwa nyaya isati yambosvokana pahafu kwadzinga kubhowa totakupa judgment uri wrong urichi mirai muzonzwa mazonati nyaya yavo yazoita nyaya yose yazobuda pachena kuti kupedzisira kwenyaya yako pavanga vachitanga kutaura papa yaka ima musingaizivi manga vatopa judgment kudhara kuti hai uri wrong iwe hai tikuda saidi rimwe musina kuinzwa asi pakupedzisira dzidzai kumbomira moteerera guys moteerera kuti nyaya kuenda nekupi patience dzangu dzaneti nadzo idzika ine ichitoiziva remember nyaya iyi nendakainzwa nezuro that means ndichitoinzwa kechi2 hakuna ndinofanira kutoboekana ndinofanira kutoboekana wese because ndinenge ndakamboinzwa nezuro kana kuti kusura nezuro ndozoipa futi pano kuti imi muchinzwawo handimoona saka dzidzai kuita patience dzekuteerera kuti munyatsoziva kuti nyaya inofamba nekupi ichina nekupi saka pakupedzisira chii chinyaya ichi chakazoitika mozonyatsonzwa chii chaiko chaiko manje patience dzinokunetsai comment section and two vedu way pakunyaya dzekukomenta apa remember kuti umwe munhu anenge ane phone anenge ari palive andika achifona pafoni yakachara nyaya yake asi anenge ane imwe foni yechi2 yaanenge achiisa macomments guys mamacomments enyamunoisa regai titsiurane panisi vanhu vakuru handika aisi mvenge ino yekuteshira samuswe tamba makumbo ari mudenga musoro pasi dzimwe macomments enyamunoisa anotosa kuti vanhu vauye nenyaya dzavo mangwana handika vanhu anotodza kuenda nenyaya dzavo mangwana nekuti ndinonojaijiwa ndinotongwa chiri vasingakuzivi ndosaka ndizochinja mastei vanhu ndosaka ndisingaprefer kuti ndivaunze even pavideo call do you know kuti its easy kuti ndikukwasa kuita video call muchiona munhu kudai so but because ndakatokustada ndikaona macomments enyamunokanda handitomboexpose hangu munhu zvakadaro kumuti uya pavideo call takamboda kuchita mazoi kutanga ndikazona macomments enyu kwaakuenda kusiriko andika saka ndise munhu pavideo call mungatomuteverera even nekuinbox chako chako muchinomutuka nekumuseka of which that is not right mukangoziva kuti pana paka it's a reality online talk show handika zvinhu zviri kutaurika ndosaka ndisiri nyaya ndisina kuti ndipe ndiposte iri hide munhu auya achitaura nyaya yake ega mukangoziva papo munenge magona kuti ati mangwana newe unozodawo kudi kuyawo nenyaya yako hauvhunduki kana kutya kuti ndinochikonoudzwa zvakati saka ipapo ndinoda kukumbirawo chikumbiro chandinoda kuisa kwamuri madiaries anditi peji redu ngarivere kuvakana of course pane zvimwe zvinenge zvichisekesa andika tinosekawo zvinenge zvakangodzikamira handiti tinoichisekawo zvakadzikamira kwete kuti tiseke munhu handika macomments edu zvakare ngave macomments ekuti ari sincere noti kuti mangwana muvharire vamwe nenyaya dzavo izvo zviraitina kuti tikada kuti varoyi uyai pano handika mutaure nyaya dzenyu kuti munoroya sei muchita sei munhu anogona kutanga kufunga macomments anoona mucomment section pamwe muroyi wacho anenge ari mucomment section ofunga kuti macomments aya handimona taachafungi kuti no handisi kuzikamwa kuti ndini ningi ndendiri pafoni but macomments anomudzosera kumasure saka todzidza sei kana tichiri kungomhanya kukanda mazicomments ekutuka vanhu tichawana sei zvinhu zvakawanda kana muri kumhanya kutuka vanhu saka ndobloka here ndobloka here vanasa vacomments vede ngatimbodzidzai kuti titeerere nyaya tichitaura kana hatingawirirani pamacomments obviously amwe anopokana nazvo achidii but akaita macomments ari sincere anti mazviona ekuti munhu anenge achikotaura mafungiro ake but pasina kuda kuzama kuita kudii kana kuda kutsikirira munhu kana kudii people they will be free that way kuuya achitaura ndizoti ndakaona another post yevo munhu akaisa post yake kumvenge uko achitaura kuti mangwana ndenge ndiri padiaries ndoda kubuda out of my closet handika ndararama chingosha ningu yakareba hama dzangu adzisipa ndoda kunobudira pasisimelis diaries muri kuona kuti ndakatongosangana nazvo kuningire tasina show pano ndakangoenda konchitega ndimbonotamba kumvenge ndichikanda macomments angu ndikangonosangana nepost iyoyo munhu angatozvikandira hari munoti vanhu vakawanda vanoda kubuda pachina vanoda kutaura nyaya dzavo but dzimwe nguva zvamunozonyora imimi munhu anobva adzokera kumasure andimona munobva adzokera kumasure saka musadaro because zvichaitika nezvekudai so iyo zvinochatanga kubloka handimona mozorifambisa mbiri yekuti kwai vanobloka anotonga nedembo vanodii but tamboita 5 months dzekuti ngatitambe zvakanaka tichitsiura naplatform yedu tose ngatidzoranei handimona but munenge maramba ndotozobloka futi moti munotitonga nedembo mukutonga pachizano handika muri kangana kuzoti munhu akutaura nyaya yake pano munhu akuchitaura nyaya yake akazvimiririra handimona haisi haide kuti ndaposta ingawani kandinokanda haide handitevereri hamumbondizi zvichiadhisa nezvazvo because auya sahaide but munhu anenge zvasiyana nemunhu ari kuya achitaura nyaya yamanje from muromo wake achiita pour out her heart or his heart to you zvatosiyana handimaona saka please ndokumbirawo
ngatidzidzei ipapa. If you want us to go kuti tiende kure tese tikufamba jeni tese tichadzidza zvakawanda zvakafanana naRosemary apanga achitaura nyaya kuti maybe one day she would want to come here and say kuti ndoda kutaura zvinyaya ngozi kana mumwe munotaura kuti inini ngozi muchakwadi izvo zvitapera nayo ngozi guys zvakadai muchakwadi wakaurayiwa munhu zvikadai handimaona anozouya sei kana kwana makomenzi enyaya munenge muchikanda anozouya sei ngatirigei kudaro vasikana ngatirigei kudaro ngatitambewo takadi tiziva kuti tichiri kuda kudzidza zvakawanda tizivi zvese chiva tochizivi zvatiri kurama izvo zvisoka tiri kurama zvakasiyana siyana hanimaona so munoona chakanakira diaries ndechekudai makanga last week iyo makati hatisi kuda mapostori pano nevezvimbi yavo ini ndikati aiwa ndoisa poll votai ndikaisa poll mukavhota handika vanhu mukati muri kuda vechiprofita right tikaita ikapera mazvikona nhasi kuti ina ndikudzii kuti belief yangu ndoti zvakaipa kana kuti zvakanaka kana zvakadi ndakati regai orati mativese inini pfungwa dzangu regai vese vauye along the way muchadzidza zvakawanda kuti why vamwe vachiti hatidi vamwe chiti ngavauye muchadzidza kuti kune zvinoitika mukufamba imomo mazvidzidza kanhasi zvazvisinei nevanhu vakauya last week kana kuti kudii but madzidza kanhasi kuti mukuenda handisiri ndinotaura vanhu vanozouya pano nematestimonies imi mozoita 1+1 dzenyu mobatanidza mona dzinobudisa 2 here kana dzobudisa 4 handimaona iwe wazodecida still pakazonzi pauya mumwe munhu wechiprofita utsede kuti ndoda kuenda here ndakambowa nyaya yakati padiaries musiya yokunzi hari cheche kandwa pajuchi haiputsiki asi mai vakakanda pajuchi kaputsika pakafa munhu handimaona munenge chine zvakakwamushi muri kuona kuti malessons anenge achizouya as the time goes on saka ngatiregei ngatipei vanhu mukana kuenda kwamuzinda kuma-inbox decision yenyu but as the time goes on muchadzidza zvakadi zvakawanda tese tichadzidza zvakawanda tichadzidza handi mazviona kuti okay saka ava vari kuti vakaenda kumaprofita embiya yakaura kunenzi kwakafa munhu saka ndogona kuti ndichanopuwa hazvisi zvokuti munhu tiudzane kuti hatizvidi no muchadzidza nemaexperiences through zvakaitika kune vamwe vanhu vachitaura vega pano then you become the judges handimaona you become the judges saka gaizika ngatenderei vanhu vacho vese vauye pano regai vauye pano chandinoziva one way or the other takangamwa kuchauya umwe anenge ane nyaya yake yekuti achaichikupai lesson pazvinhu izvozvo handimaona ndokudzidza kwacho. So guys, thank you very much. Maita basa regai tisangane zvakare muchikamu chinotevera chemusi wechishanu tichiita kasi kana aripo nyaya yengozi mainzwa indoda kutaura navamaponga vambouya pano vavhure malines vambodzisa nyaya yengozi kana varipo vane ngozi dziri kutonetsa mumusha maura iti navada kushiya nyaya dzavo nesu please ndibatei kuinbox kwangu ndibatei kuinbox muye mutaurire kuti kwakafani chii chakaitika munhu akaurawa sei dziri kunetsa here ngozi zviri kufamba sei please panapa inini hangu I protect you guys handimbofi ndakakutaura kuti ndini ndingagari pafoni phone number taiisira because tachida kuti munhu airtime handiti there was no way aizosigwa airtime sei pasina number yake saka munhu anenge achida wowisha anobva angoti top up kumunhu uyayo kuti show ifambire mberi otherwise tatisingakwanisi kutengesa number yemunhu pano so you can just come and show your story kunonzi problem shared is problem half solved handimaona tinenge tatoshare maproblems edu nekungotaura munhu anonzwa zvakanaka so fa vandotaura navo vazhinji vakapora nekungoti unotonzwa shara kuti ndisiko nechingoona amweni vasazvindiriko kumagroup indakabatsira diaries mufunge ndikatozodai ndakatotaura nyaya yangu ikareruka saka please uya ungofona pa phone call we don't need even to see your face handichika just a phone call you come with your story you share with your story ndanambofunga kuti Friday hanza yes Rosemary yes and munhu ane experience kudarika isusu so you can learn something from nchataura navo handika tonzwa so zvakana ndafunga kuti paFriday apa munoti munozviona sei timboita basa rekuti kana tisina timbomisa guest Friday timbovhurira for maconfessions varikuda ngokonfesa zvinhu zvakavagara apa kungovhurira ngoti ndinoda ngokonfesa chakati tongovhurira men and women kungovhurira we don't even have to know you handika kungofona ini nangu nyangu yakamira kadai ndangotaura nyangu yakadai so then totaura if you can just have 5 callers chete confessions hands number for groceries fisa all right nchaposta number yemagroceries mubva maabata handika just kungovhurira kuti tingodi mumwe nemumwe ane zvakatomunetsa zvakamugara paingave dambudziko rotonetsa mba mako zvine murume wotofona tivedo ini izvo zvimchana ndakadai so kana totoya pafoni panapa dambudziko ranetsa ini nchona ndakadai so vedo ndakambouraya munhu indakambola confession time tongoita
dheri kuti vanhu vadi vangokonfesa zviri kuvanetsa. Ini ndakambeterawo bhururu wangu makuhwa handimaona kana aripo toda tokumbira regerero bhururu handika kana uchitozvitaura wega nezita kuti bhururu wangu anonzi Ningi handimaona kana atoripo totomufonera bhururu pete nyaya yapanapa pane mumwe wako akakanganisira guru rakati arikuda kukumbira regerero handimaona but uchitaura wega I think that will make a great show zvakare nekuti tihile isusu pachedu. We don't have to keep on bottling things inside. Tesa tine ma-stories to tell up. Hapana sina, all of us we've got stories, we've got some things to confess, whether we like it or not. Fair. All of us we do have. But it's not, that's what we do, but sometimes it's not even good for our souls. It's not even good for us as human beings. So Friday, guys, confession day antika vanhu vodi tichikonfesa zvedu tichingotaurawo tiseka anditika zvemunomu zvinoitika kuRome ngazvigare muRome zvogarawo imuno handitika chakanakira panapa ndepekuti chero kada kurekodha munhu achitaura nyaya yake unoziva kuti ndiani yabvepi hapana saka zvavakufanira kuti hapana zvaunenge uchitengodzingirira mhepo because munhu anenge ari pafoni you never know kuti munhu ndiani chero ukazvirekodha ukada kuzvifambisa zvakada kudii hazvimbobati because it's just a voice haumuzivi hapana zita remunhu hapana chii saka unenge uchiti unoda kudii handitika heskero ndepi yako. So guys hanzi confessions ngaitange na 5 5 can do because tinenge tiri Friday takagara mumba so we can start na 5 yacho yokuti kuti vamwe vanenge vabva kumabasa vadi vasvikewo mumabasa vapindewo mumba. We can start na 5 dzachona then toita zvedu even 5 to 8 anomaona vanhu vachitaura handitika. So guys I love you all, take care of yourselves. Tosangana zvakare mtikani tinotevera nemusi weFriday handitika pamberi nekunza futi matopics handitika pamberi nekunza matopics even kwandiri kuti hanzi dating site haufa nyaya dating site ndodamboza kuona kuti tovheta sei because pachazoita vamwe vanhu ndiri kufunga nyaya yekuti katidi zvinhu zvinozokanganisira mamarriages avamwe vanhu varume vanogona kuzofona pana pachindirisingu tsvaga mukadzi wakadai soka pafoni remember haisi video call yekuti anozikamwa naNingi only to find kuti munhu uyu ari married aroda kutoganga nevasikana panapa mukadzi azozviziva kuti zvakatikira padiaries inotidzokera isusu guys konzi ndivana sisimeli vakanyengera vakaputsa ime munhu vakanyengera murume wangu musikana saka we need to be very careful and strategic ipapo kuti how do we know kuti munhu uyu hasi married tinoziva sei andimona tinozoziva sei andimazvona tinozoziva sei kuti chokwadi munhu ari single. So maybe teta kuti munhu ngauye ataure ega zvizvokuti kwaiNingi munhu iyi aichoda kana iri live button tichiedha munhu achionekwa nevanhu pasi chaiwa nokuzivawo kuti une mukadzi apa kakufumura munhu chitojoina live nishiwa ndauyawo panapa ndinotsvaka hangu murume asikana ndakatosiyana kana kuti chokwadi nditotsvaka mukadzi iri video chaiyo because idzi nyaya dzakungotiti mafonika inotidzokera mangwana veduwe. Tine vamwe vanhu vakatotigara bamba vanongo vakamirira kutitema mistakes chete vawane kufamba nemazita edu ande munozviziva vakatongomirira kuda kuti toda kuona email yeyo ari down apa tizivana ndinokukanganisira ndinambokanganisira handizivi ndosvaka zvaanozvitaura kana kuti zvaanenge achingotsvaka everyday zvisingabudi uneineni unogoineni ine handimusimunhu iyeye handitika saka amen tichida kuti tingoprotectana ipapo antimaona. So guys, thank you very much. Ngatibatanaichi. Thank you Maren, thank you. Ngatibatanaichi pachikamchi chinotevera. Tichiona kuti Joshua Rosemary dating inoda video because chokwadi wangu chaiche murume anogona kutofona apa ndikasatomuziva akabata mhinhu kudai achindi kutsvaka musikana kadai ndikatomuconnecta ini wacho nemwe musikana ariye zvakari kugangapa varume anozviita nemunozviziva zvinogona kuitika kudaro hanimaona zvikatozonetsa. Nyaya yaRorenzi Lynn pane zviri kuitika medium vari kuda kuindako kona kagaiti mbomira kuitaura because one thing for sure anofollower saka angazoziva information saka regaiti mbomira chazongokudzai ma-outcome results vachazodzoka mai vachikudzai for now regaiti mbomira kuzvitaura because tingakanganisa tingapa information kunze handimaona regaiti mbomira takadaro tingazopa information of which that won't be good antimashona. So anziko maijuju ofa maijuju variko ndakazotaura navo usiku maijuju vakazondifonera usiku chaiwo ndofunga kwa vanogara network yavo inotonetsa chero ipapo takatambura sitakazotaura zvedu takazotaura pafeya baba juju vakanditumira mota dzavanoti ndedzavo dziya Discovery nemwe Fortuna so Discovery yewhite so nemwe Fortuna yesilver vakazonditumirawo dzavanoti ndedzavo ina handisivi nemabhuku acho emota sisho mabhuku emota ivochi aivewo mastama avo
handiti maona ndakazondifonera mai vaya but nyaya yacho inonetsa vachangozoda kuti vaita sei nokuti vaya vari pano zvisine mukoma wavo kuti wagouya vanga vari pano kutaura kwavo kuti hatiripo but kuti taitotadza kuti toita sei because taitoiona ichigurika nenyaya network yavo handiti maona so yeah ndozviripo guys. Thank you till we meet again. Bless you.